started that. Hi guys, what do you say? Ndasinachinisana nevanhu vevirgin active virgin media meno ndasitachinisana nenyaya yewifi yavo tanetsana nhasi tanetsana kwai totuma matechnician nemandi ozobvisa saka tatinetsana it better not it better behave today ndifana kubehave. Hi guys, kuleka mamessage I think zvave nechekumusoro right kumusoro chava kure chekulaika saka pakaipa wotongoita uchiona chava kure chekulaika ichi. Right guys, maswera seiko guys. Panapa ndikugara nemi panapa kusvikira tinguva iko zvino 3 4 5 6 7 kusvika na7 ndikugara nemi kusvika na7 panapa handitika kusvika na7 ndinenge ndine 7 ndoinda handitika zvodhipenda kana mukandibatawo bho na7 zacho togona kuzokontinua kana kuri kuti tabatana bho togona kuzokontinua handitika right. Maswera seiko guys, maswera se apa ndatoya nechaji yangu iri padhuze gare ndakabahirira apa ndikatoisa tadapta exactly right. Muri seiko guys, how are you guys? Muri sei itai share life muchitega vamwe tiwane kutambirana. Chekutanga guys, I know kuti maswera zvakanaka hanzi ndive muri sei dai muri kuisei hanzi chikona namaidoidoi madiri dai muri kuisei kupa vanhu sadza mustreet wekuchichinimai yes. So tichimirira kuti vamwe vauye guys, ndoda kumbotangawo ndambotaurawo guys. Kune vanhu vanotamasira kutuka great man guys, vanhu munotukawo great man. Ndoda kumbobvunzawo guys, are you okay mufungwa menyu imini? Muri right here guys? Great man is an entertainer. Zvimwe zvinhu zvaanotonyora anenge achitongonyora zvazvokuti anenge achitojoka ndijoka handiti anenge achitoti abhanda. Munotora zvinhu zvinotonyogwana great man mozvitora serious. Muzati mamakomenza ndaona kwa great man ndarohwa nehana. So guys, ndatya ndarohwa nehana. Munhu wemukadzi achituka great man chako chakwanzi ndosaka une chioko kwai unotarisa kudya nyama una zvakaita chioko chako. Nemi guys, mashoko mamwe anobuda mumuromo meduma amuhu kutya. Chero usingatyi great man hamutyi. Hamunzi kutya Mwari. Hamunzi kutya Mwari guys. Paunenge uchituka great man pachitwanzi unotarisa kudya nyama una chioko. Guys, great man munoti akaapply kuna Mwari kuti ndisike ndakadaro. Akaapply here kuti Mwari chindisike ndakadaro. Unoona murume mukuru, munoziva kuti accident dzinoitika guys. Munoziva kuti accident dzinoitika chako accident dzinoitika. Zvokuti kana paitika accident chako unogona kutogara muche. Hesi pame. Hesi pochi. Great man ane pamuromo but pamuromo pake ndipe engagement guys. Muri kuzvitora too serious mufunge. Great man ane pamuromo guys depe engagement. Mofunga kuti munhu angati pamuromo mungagwana great man mungaburova here, but chero achita pamuromo guys hatuki too personal. Matukira munozomuita imimi munopinda too personal guys. Kuti imagine sisi tinotozorwadziwa indotozorwadziwa wese guys. Handimona because mama comments ashikodzeri guys. Tara chokwadi mukamutuka neurema hwake zvakanyanya kudaro guys, adini kana ndimiwo vasikana munhu amutyiwo here kuti muchazvara vamwe vana pamberi apo. Vana mejuzi tinokubloka ipanapa muye muchingopinda pamaningikire vanhu pamauye evanhu muchingotuya pamauye evanhu pamapeji evanhu kuzonyora zvinhu zvenyu zvemazvo zvamunenge muchitengesa zvimakumbirani muchitikanganisira live nekunyora zvinhu zvenyu zvisina nebasa rosezvo. Handimona vanhu muri kupinda nemoyo guys. Great man anenge achitoita zveengagement anodenda kuti awane papeji pake paite engagement.
zvakafanana nepanapa handimunoona ndogona kukanda post yakare handimuona zvinhu zvakaitwa kudhara ndiye chitoita kuti paite engagement because post iyoyo kuna vanhu vanotodiwa vanotoringa kuzokomeneko kuti hai wawo chimunya chichi engagement ndiyo nini ndichitotsvaga iyoyo post kana kutokupa information iri false dzimwe nguva ndichitoda engagement yekuti muye mutaura izvozvo engagement guys but munozvitora so serious guys mubva mamutuka guys momutukirira zvine kumwe umwe munhu anga achidraw achimbotifananidza achiisa mumwe munoziva mombe dzedza dzinenge dzine fesi yakareba bhuru rine fesi yakareba dede yakudai so munobva mamufananidza nemombe yakadaro guys mufananidza mombe munhu nefesi yakadaro mukanda pasaidi guys already great man munhu ane disability zvaanotori nazvo it's enough for him anyway it's enough for him guys zvekuti everyday muchipa makomenti munoziva kuti makomenti kana avata ndoda kuudzai guys zvitamusingasivi do you know kuti zvimwe zvinhu zvamunotukira bvunzai chero maghost chaivo bvunzai maghost pamwe munomuchituka ghost chero usingazivika rinotobatikana si ghost pamunotombobatuka rinotombobatikana rarega kuti asi haasi kuzikamwa kuti ndiani ghost mamwe mashoko anobata vanhu vedu we munhu ava ega anogona kupindura but ava ega anobatikana senge vana great men guys munodotawo meri asikana kwayo ungati chimukuyu ikomenti yandaona iyoyo vedu hamunyari were murume mukuru chaiye hamunyari were asikana hamunyari were hamutooni kuti ndingachitodenda zvokuti mufare were zveengagement hamutooni kuti kudenda kwake ndiko kuti kuite peji rake rirambe muchikomenda zvichifaya achitrenda vaya vemabloga vonongowo komenti yake vonoisapo oramba achitrenda anenge achida kuramba achitrenda guys but matukira amunoita you get too personal guys besides kuti hamuchigetmen ityai mwari vanoona guys zvimwe zvinhu munozviaplayira zvinhu zvinouya kwamuri zvichauya kuvana venyu kana kwamuri wakangana kuti wakabhotuka greatmanika zvinhu izvi zvinouya pavana vako kana pauri nezvi zvatinotaura ari mashoko ati tichitaura chitoda kurwadzisa greatman zvinodzoka guys trust me it will come when the time comes zvinouya pavana vako ugonzwa pain mwana wako ari kuchemera kuti mama ugonzwa pain zvinhu zvepafacebook musadaro vedu we mutukei greatman asi musatuka muchimuudzawo zvinhu zvitu personal everyday misange muchingomudza zveurema hwake mukamudi vamwe vakati wakahurira mwana guys munozati kuti muplande seed mufungwa dzemunhu kuti mwana uyu akahurira ndiwasulu akahurira sulu kuplanda seed remunhu iro guys munozati zvinenge zvisina kuye hazvinyatsi kungobuda kana ndimiwo guys kune vanhu vakaremara vachembera guys kungodonha wobva tovhunika gumbo tonzi wheelchair utonzi gumbo rakunoguriwa wachembera mufunge mwana wako haazvari hauzvarisiwe hauzvarisi ndio ukaitigwa basi guys munotanonzwa sei akagara pauche munotanonzwa sei saka imi munofunga kuti agoni kukoira greatman imi munototi hatogoni kukoira zvamunotozvudza just because munomona akagara pauche akadai ari pauche munotofunga kuti haana position yaanoita nayo zvakafanira munhu asina maoko guys munhu asina maoko ane maplani ekuti ndoshandisa makumbo andishandisa makumbo iwayo kutoita munoona kuna chipo anobika hove anopara hove anobika hove anotodhiraivha nemakumbo munhu anenge akaita sagreatman atoriwo neplani yekuti mukadzi wangu ndinorara ndani naye ndakadai vanotori neplani yekumba kwavo imi mubva mamuti haugoni kukoira haudai guys me muchida kudii vedway me muchida kudii comment ya Jaden niyo ndakaiona ndakarwa neHana Rebecca ndakarwa neHana nezuro ndichiona comments ya Jaden ivavo apa vanonzi Jaden kuna kuti vane mwana anonzi Jaden ndakarwa neHana vedwe musadaro vedwe zvimwe zvinhu muri kuzvidedzera zvituko trust me zvinhu zvamunotaura zviya zvinhu zvatinonyora zviya mwari havazviginowiwe mungazvitora kuti tiri kutamba tikudi mwari havazviginowi it will come back tukai mutuke chaizvo muchimudaro muchazoona henyu asi zvinobhuwa zvamunoita shwa kutuka great izvo ndikangoonawo munhu anotora greatman nda kunotorawo picture yake ndiyandomuposta ndoyandomuposta kuti mutukirirewo anze kuti zvinorwadza toona kuti hauya chipengero kuti bvisai picture yangu ndo zvaanenge angoitirawo kuna greatman vanhu musadaro vedu we isu tinotamba na greatman ndiye chingotoseka naye tichingozviparigwa isu chera kanonituka asi munhu wekuti ndingabva ndatotora ndozvita personal ndoisa mumwe kuti ndatuka na greatman asikana ndototanga kutodzika naye busy tek nenyaya yeurema huri paari kutogara pauche kwaari zvaari anotodawo kufamba zvaanotoona muchitoita zvaanotozvichiva mufunge zvaanotoita zvitori enough kwaari munowedzera nemashoko amen
chandongozanda muzoti great man ane waste anoenda kutoilet kunoweta zvinoreva kuti ane chinhu chake chinomira handi mazviona anongoitawo zvinongoitawo vamwe varume kana kutodarika zvinoita varume venyu chaiko saka ngatitegei kudaro vasikana kutuka munhu kudzika kudai sekumadzimai ngatiitei dzimwe dzochi tichionesana mukaona munhu anenge aise kokokome naye pakomendi yake ipapo naye kusvika adzura komendi yake naye kusvikira adzura komendi yake. I don't care how you take it zake. I'm just saying the truth as it is, and I don't need kuti nditendere kana kudi. I will say it as it is. I'm not endorsing anything. Then I change ndisina kuya address nyaya ipana. So whether you take it as endorsement or what is zvako auri, but what I'm saying I know, and the God knows what I'm saying. Kuti tikutaura it's not right. Iko zvino ukaposta chinyora, you take your comment, totora iwe wacho picture yako toya nayo tokukanda pano, tokutukawo. Because muregerere guys. Engagement pamuromo pamunenge muchiti pamuromo engagement bunting yanenge achitoita muchitarise muone itori bunting iya naisoko akambokudenai here greatman akambokudenai katira vanenge achitodenana navo vanenge achitozivana kusei akambokudenai here mbuti kwai mutsiure kuti anodena akambokudenai here makambotukana greatman here naisoko musadaro vasikana anyway nangotirega ndidarike nepapo because indaona mama comments andigwadza zvisingaiti but anyway hazvina azvo basa anditombooni comment yangu greatman futi nditombokomenda ndaichingooona hangu anditombokomendi but ndagwadziwa taura chokwadi ndarwadziwa hangu kuseka vakuru pavakatiseka uri mawafa baya vaitoziva kuti zvinhu zvinogona kuitika. Anyway tabuda munyaya ishi takuda kuti tichifonera madzibaba vambondifonera nhasi madzibaba vambondifonera nhasi asi ndakarara saka ndavati ndakarara chakufonera kana ndamuka saka time yandamuka ndamboenda nodhirivhera vanhu ngachida mafuta ndikambodzoka ndikamboita 1 2 3 things saka ndichiita 1 2 3 things pamaaudio ndakakupa yaya andimukuzati maaudio ndakaplaya 2 1 ndere mwana wangu akandiudza nditi akandipa audio rezvakanga zvatagwa namadzimai anditi mwana uyu afuma nhasi akavingwa namadzimai guys mwana uyu afuma akavingwa namadzimai kuinbox nhasi so madzimai probably could be watching vanenge vachiona varipo oro tichine vanhu vachiri kuenda kuna madzimai kunoti kwanzi zvakati ufuchi kana ndichitaura chinhu papublic kudai ndochidzokorodza chero munhu akamirapa hachisi chinhu chekunzi secret ndotochidzokorodza sezvandoda kutoita kana ndavafonera ndichivaudza vakaenda vakanotaura nemwana uya vakanditsana naye kuti wakanda unoudzirei meli zvinhu zvandakataura newe ndataura newe tega wakanoudzira chimeli handiti mazvona mwana yakati inini handiti kuti ndikuzivei kunoku ndakakuzivai nekuda kwasisimeli vacho ndo mama wangu andofollowa saka pamakataura inini ingawani pamakambovaudza nyaya yekuti vanhu vari kuuya vakapfeka zvinhu zvakaipa makangovaudza vakauya pavanhu vakazvitaura kuti muri kuenda makapfeka kwai muri kuenda musina makapfeka zvisina kunaka kwamadzibaba saka chinjai vanhu vakachinja imi mukadzokera beki kunovaudza zvokuti aikwa zvinhu zvanaka vakadzoka kwaudza kuti iko zvino makupfeka zvakanaka saka indetedza kunovaudza sei kuti vazive kuti kune mumwe munhu ari kutaura zvinhu zvakadai achikudzai saka vaitaka kudhonzerana mashoko nemwana ushu vaitaka kudhonzerana mashoko nemwana ushu saka ameno guys handizivi zvikanzi ndaona macomments ese chichi wati pataugwa zvakati zvavatanga vachitaurirana nemwana ushu saka mwana achivafunza pamuri kuti ndakanga sandei papi because isusu kuti titoya kwamuri ingawani imi munoenda kuna sisimeli kwacho muchiita zvakati saka inini ndakakanganisa papi antimaona so but iye mwana yachipedza kundifonera pane vamwe vazoona live ndofunga makuseni ndobva ndaita mwana anosendera kuti maaudio achiti anosenderawo maaudio andisendera achitaurawo zvaanga achitaurawo anomaona but haana kutaura angazikataura zvokuti nokuti anga achitaura pakuemphasiza kuti palive yandaona nhasi ndevekunzewo kuna naamerica saka vanoona tavata nditi ivanoona live zvikanzi mataura kuti kwemi makuenda kumakunotsvaga ufriendship sei ndobva anga achisatsanambura ipapo kuti aiwa nyaya yeufriendship anditi madzimai vanototuka zvikapu kana wobuda vanotokuperekedza kusvika kubus stop newe vototi ndipei nhamba dzenyu ndikupa nhamba dzangu anzi ndo zvavanoita saka ndo probably ndokudi
pamwe vanhu vanenge vasanombodika kana kuti kudii but ivo ndivo vanotoperekedzera vanhu. Ini ndo zvandakaita pandakasvika vakandiperekedzera vakasvika. Chondigwadza mwoyo ndechekuda ini ndiri kuti Mwari ndakutonamata nezvoti Mwari dei vandibatsira, Mwari dei vapindira. Ndina mama vangu vane 72 years vari pano. Kwandiri mwana ndimama, tototi ndimama pakuti makore anditi, asi kwandiri mwana because vanozogona muyera mwoyo. Saka vachitondiona, mukavaona vachitozvininipisa kwandiri kandi ndotombotseka kuti munozonyanya. Anditi mazvona. Saka mwana wangu noti vanozogona mamoyo. Saka vabva vatitifonerawo vakanditi mama andi muri kuzanya yangu yandaikudzai. Ndikati ipi chikanzi muri kuzanya yangu yandakaita ikubasa yaya kuti ndakangoita unge ndarohwa nechinhu basa. Ndobva ndato paralyzed chichichi ndikatodidi makore samba ndatosiya basa rangu rakanaka randatowana ndobva ndatogara kumba vasingazafambi vasingazadini. Ndobva vatonditi itai video call muone. Vakatomira zvavo vakutofamba ndikati mama mwanangu kaenda kuZimbabwe ere? Zvikanzi ndakwenda. Nuti vakandifonera vachiti mwana ndati mwana musikana vangu ati mwana womusikana kuZimbabwe. Vachiti but avasi kubata phone. Ndobva ndatovati madzibaba ndokumbura mubate phone iri kukufonera iye +44 munhu iye apiya kwamuri. Saka ndobva vafona ndobva vataura namadzibaba. Madzibaba vakati ndipei kwamuri ndiye ikoko musauyenyu kumba ndiye ikoko. Madzibaba vakaenda ikoko. Animona muri vanhu vakuru imi makati changamu. Antika muri vanhu vakuru. Toda vanhu vanofunga anti toda vanhu vanofunga makati changamu. Madzibaba vakatirega ndiye ikoko ndipei location ndiye ikoko. Ndobva vapiwa location ndobva vaenda. Ndobva vanoita zveshuwa munamati yavakaita. Ndobva vapa mwana zvese everything. Ndobva vataura nemazvo nemonemo. Ndobva vapa munamati. Mwana akadzoka kuUK. Mai vakapedza kushandisa munamato vakufamba. Ndokuna kuvafonera munzwe mega. Vari papa. Vakapedza munamato vari kufamba izvozvi. Wepa phone. Zvoti vakuti ndikutoti kadai nyaya yekuti ndagara nguva yakareba ndiri pamba singa ndikubasa. Ndikuti manje katanga kuti ndodai ndochidzokera kuti ndochinda ndoga. Hanimona kungoti munamato chesati yapera saka vakustruggle kuvabata because avabatiki zvokumhanya. Asi izvozvi Yesu speak vari kufamba. Hanimona. Saka ndinoita confusion yekuti alright. Pane chipo apa. Mwari vari kushandisa baba apa. Saka what is this zviri kuitika izvi? Ndogona kuvafonera munzwe. What is this zviri kuitika izvi? Chi? Samai vachiti ndaonawo life. Ndobva vandipawo masoka vandipawo semwana wangu. Samai vakuru mwana wangu. Ndobva nangoti zvinzwisisawo. But ndikaiti ngofonera madzibaba tione kutosvika papi. Because ini ndichida ngoti zvinhu zviite clear. Anditi maona. Saka uya weguwa chimanya unovaudza kuti vakutotara nezvenyu vakutokufonerai. Kana ari pari kuinza guwa itomhanya kuti vakutofona iko zvinhu. Vakuufona. Apachanombotara pana pachandisingadzokorodzi funge azviti azvigoni. Kana achitora public ndio chidzokorodza. Kuna mbebe nifonera naye. Ndotongori tena call yawe. Vanenge vatofana ni direct covid. Inyaya inenge yataurika kumba kwawo ishi. Saka enda kugaya kuti chero zvokunzi mukuinda makapfeka zvima cleavage pamwe kwaiwe kunyepa ini. Ndizvo zvanda kutofunga. Ndoda kutozvitaura ndotovabvunza madzibaba ipapa. Hello madzibaba maswera sei? Ndaswera hangu maswera sei? Kwaswera sei gogo? Kuno kutambuzama manje tamuka tinenge takarara katinomboshanda usiku. Mai weni aiwa tinotenda sisi tiri kubreakawo na 12 dzeusiku musangano wedu kupera na 1 o'clock dzeusiku then mangwana takutenda kumba mande atochitaka kubasa saka vanhu vazhinji vanga vachizama kufunda kati ndiri pamusangano pachechi kusateerera ndakatonyatso ndikatonyatsoposta kuti madzibaba vako vakaenda kumusangano wechechi chakudzai kana vadzoka ndakatonyatso zvitoripo. Saka vanhu ivavo kutoti vanhu ivavo vakaita usimbo kuverenga kana kuti vari kutofunga kuti hameno but vanhu ngavaite vachiteerera. Ndikutaura nemi kudai ndinavo vanhu ndichitaura nemi kudai.
we understand kuno vamwe vanenge vane mabanning issue maemergency vamwe vacho vatoshingiria vakatosvika kumusangano kunoku kuno vamwe vatobva kuchinhu vatotobatsira hapana chakaipa basi kuti vanhu vangonzwisa kuti handisi kubatika zvakasunungwa ndendini maprogramu akawanda epachipurazi ndakaitwa MC pachechi. Alright. Ini madzibaba zvino zvamuri pachechi kuti ndotaura here nyaya yangu iyi kana kuti ndombomira mupedza kuchechi. Ndine nyaya iri kuda kuti nditaure. Ko madzimai vari kupi? Vari kumadzimai uko, ini ndiri kudivi rekuvarume kuno. Zvino ndikataura ndiri ndoga vasipo hachizoiti kunge ndaita guwa here. Nokuti ndini ndichida kuti inini ndiri munhu ari straight manje wokuti ndichida kuti vari paside penyu apa ndichitaura nokuti inini ndinenge handidi kuti handisi munhu anoda kubatira zvigumbu ende inini handikuzivi madzibaba kusangana nemi ndakuonai pano paintaneti pandakasangana nemi apa ndichika handina kumboita dambudziko nemi handina kana dambudziko randaona pamuri sofa ende muri munhu wechirume kuti chero pamunenge panzi paita problem ndinotouya ndikati madzibaba gadzisai pakati vanhu vari kukomplaina munotozama kuti saka ndoita sei naye hanzvadzi apa muri kuti iwo ndibatsirei ndotobatsirana nemi kuti apa madii kudai handiti tashanda zvakanaka asi ndakuona sokuti kupinda paita madzimai apaka pakuda kuita dambudziko madzibaba ndatoyazana kuti ndirambe ndakanyarara nyaya idzi dzicharamba dzichireba pasazoita nyaya hombe chirega ndibve ndachitongouya kuna madzibaba asi ndini ndichifanira kuti nditaure ivo vari pasaiti nokuti vamwe munenge muchidzidzisa vanhu munenge musingatizivi. Aiwa kana zvakasununguka tisi kure nakure tiri padyo zvekundogona kusvika ndotowashedza zvinogona kuda kuti svikai pavari maybe mungovashedza moenda pasaiti tibve tangotaura kana vachitonamata kuti vatendeuke ikoko kuchechi vochitotendeukawo zvinenge zvakanaka nokuti tesingazviexpect. Alright, chega ndiri kutofamba kuti ndivashedze ndinosvika pavari mai manje ano totaura zvinokuru kubocha toda toita zvinhu zvakajeka zvinoita kuti vabatsirike zvakasununguka. Plus tichishanda kudai tinoshanda nevanhu vanouya kwamuri vatinoshanda kunoya vanhu vane makuhwa kunoya vamwe vanhu chaivo kutoti kaanondifollowa akandivenga kunoya umwe munhu wekutoti anenge achitogwa neni kabisira ndisingadozivi musati ndiri munhu wevanhu makandiudza imi mega pandakati ndizambe ndichiti ndionese mukati ndokonza kuti kudini munorwiswa because chiri pamuri chihombe vamwe vanotondirwisa cheche vanototorawo nhamba kwandiri vachitouya handimaona kwamuri saka pavanouya vanhu vanouya kwandiri nemaintentions akasiyana-siyana but kune zvimwe zviseteni zvinode ndichiexpectawo kune munhu anenge ari mudzimai wamadzibaba tiri kushanda naye kuti anofa kuzviunderstanda zvinhu zvakadaro. Alright, aiwa hapana chakaipa toda kutsvaka zvinhu zvakasunga ko zvinhu zvatinoita izvi ndezveshoko raMwari tinoda mwoyo murefu ugamuchira vanhu nemwoyo wakanaka ndo kunamata ndo basa raMwari. Amen. Aiwa regaiwa kubuda mutende vari kuuya. Alright, regai tiende pakati sununguke pasina noise tibvei pane tiende pasina noise titaure ndapamwe chete nawo tiri kutofamba hedu kubva pane vanhu tiendewo panhu pakati sunungukei nokuti tinogona kunzwanana. Alright, madzibaba. I understand tasvika pakanaka nditori nawo pano adzimai vari pana. Right, maswera makadiko nai madzimai? Tiripo. Ndofunga nyaya ndiri kufonerera imi muri kuiziva. Ndatonyazona kuti inini ndiri munhu ari straight talker manje. Handidi zvokubhenda ende handidi zvokutendera ende handifariri zvemakuhwa. Saka ndine chida ngoti nyaya nokuti tibve tangotaura ipapo todzigadzirisa dzobva dzadii kana dzichipera dzopera totoita move on. So nyaya iyi ndofunga muri kuiziva because matoenda kune munhu akandipa audio renyu mukanozama kunotaura naye mukatesa kuti netsanei nemwana ushu kuseni. Saka chakaitika ndechekuti madzimai imimi ndoziva murume wenyu kumuziva through vana Jesse kwete kuti ndoziva imimi. Imimi muri mudzimai wamadzibaba. Madzibaba vane calling yekubatsira vanhu, calling yaMwari. Sezvandinoita inini calling yangu itori calling kuti hanyatsondiziya itori calling iri pandiri. Makatsanangura mukati kune tsanangudzo dzamakapiwa kuchechi concerning madzibaba dzinove dziri kuita kuti imimi mugare muri safeguarding madzibaba kuti zvinhu zvakataurwa zvisabudirire. Inini nokuti ndinoshanda nevanhu indoshanda nevanhu futi imi madzimai ndinoexpecta kuti munenge chifa kutoexpecta kuti sisimene vanoshanda nevanhu vanoitawo futi chero dzisiri tsanangudzo asi vanoitawo futi miedzo nevamwe vanhu vanenge vanotogwawo neni whether vamwe vanotondifolowa asi vasingandifariri vamwe vanenge vachitoda kutoparadza chiri pandiri
vamweni vanhu tinenge takasiyana siyana handiti mazviona. So pamakaita audio yenyu madzimai, paita munhu auya achibva kunoko, mukasvika pakuzotaura nezvangu muchiudzwa kunzi haiti mukadzi iyeye, musamomuudza zvinhu maudzire izvi, makamudzira chii nyaya dzamadzibaba, mukasvika pakutaura imimi audio maiwa. Ndofunga makaenda mukanoteerera audio papage pedu kana kuti maudzwa futi handizivi. Ina handiti hangu zvokunyeya kana zvokuviga murovambwa ndikaviga mupini, ndinongotaura zvaitika zvinhu zvane nguva zvaitika. Hamuna semunhu wamunoziva, vanhu vese vari kuya vamuri kuvaziva nekuda kwangu. Hamuna samai samadzibaba samai mitimimaika kuti mutirega ndibate sisimela nditi sisimeni idenga ndiri nini zvandaita ndaikubata kuti madzimai muchenjerere vanhu vari kuya kusowerenyu kana kuti kuna madzibaba nokuti pane zvakati vana vamuvazivi mavaziva. Ini ndiri kuvati indai apa ndichivapa nhamba ndichivatumira kuti vauye. Pakuuya ndinorangarirawo kuti madzibaba vashandi imi hamushandi, ndotaura kuti no, pamunoendawo indai makadai ndini uyu kuti mukwanise kurarama. Saka kana ndamazoudzwa kunzi ndakaipa imimi mochengeta munhu yeye murega kundiudza muchengeta shoko, mozoenda kune third person munotaura neumwe munhu kuti pane munhu akatondiudza kuti Mary uyu muchindideedza inini. I understand kuti tinosiyana, handigoni kudeedza madzibaba, anogona kuve mudikwandira but handigoni kudeedza nezita. Handimona munosvika kuti Mary takatoudzwa zvakuti Mary hatoiti pamwe akatodai handimaona. Handina kubatikana zvakanaka madzimai because imi mafamba kudzoka mundiudzawo kuti zvakati nokuti pamaitaura muri 2 right now handichazivi kuti maitaura kuti kudini, asi nezuro ndazvitaura nditaura kuti guys inini ndakufunga kuti ndisiyane nani nokuti madzimai yakatanga iri nyaya kuti Mary anogozoti mari inoiswa kukosei ngaiuye kwandiri. Yanga iri nyaya yemari dzekuti paitwe shed nehuku. Handiti inini ndinda kuti ngatitirei madzibaba shed yacho, ngatitsvagire mukadzi chekuti aite. Inini ndini nyakudaro, hamusiri imi makadaro. Mondazve munoti Mary uyu anoti mari iyi ngaibatoko. Ndakabva ndati kuna madzibaba chindipai manhamba ndipine vanhu vakupei direct mari isachauya nekwandiri. Ndobva ndangopinda nhamba kati mari chisai direct, singaziva kuti maiwana maipiwa kana hamuna aiwa ndichapindiri madetails ndakaisa kuti vauye kwamuri koko direct. Dei yaiuya nekwatiri isusu tine munhu anobata mari aibatwi neni, tina treasurer wedu wepapage yaibatwa youngana yokwana iyo yakatoungana mutongotanga ta project yenyu. Saka right now handida kuvunza because madetails ndakaisa enyu handiti, but inini nditaura yangu ndakazvimirira, ndina kufara madzimai. Nhasi maenda vanezana futi nemwana wangu manditi. Saka ndinoda kuziva kuti naye madzimai panouya varapwa vachinga madzibaba, kwemi makuita ubhururu navo hwokutaura zvadiko? Asi vanhu vacho handikwanise kutaura navo here, handina kuvoisiso raenda ndifo munochadzonyacho ndindi kamuchita mukositaura navo mukurevei? akubvunza kuti nyange wakauya handikwanise kana kutaurawo nawo here. Aiwa no, asi zvandiri kureva handisi kuta yekuamhorisa ini kana kuti yekutoseka kana kudini. Muri pamba penyuka, vanhu vaya pamba penyu vari kuvinga kuzobatsirwa ndi munototaura nasa madzimai. But panozopinda mazita evamwe vasipo serangu iri handi munoona, ndo zvacho zvamunenge muchitaura navo here? Munhu akakusirai maaudio andakataura naye akaisawo here ake aitaura. Ndosa handi muri maona ka zvandiri kutaura. Saka muri kureva kuti maita conversation handiti yekutaura inini handi ndizvo. Saka ndiri right ka? Mondiziva here madzimai? Do you know me? Mondiziva here? Saka imini munozowana simba rekuinda tena right. Let's say mwana uyu akauya kwamuri kana kuti whoever akauya kwamuri achiti musaudza Mary okuudzai nyaya idzi, imi munopindura sei kumunhu wamusingazivi munhu ari kukubatsirai? Munhu abatsira kuchinja upenyu hwenyu kuti musvike pamasvika apa, munotaura zvakaipa sei munhu wamusingazivi? Sorry, mataura pakaipa pane pamataura zvakaipa here. Madzimai pamaitaura kuti Mary uyu ndakaudza kunzanzi ndisaende nditozviregreta kuti ndakaenda nenyaya dzangu kwaari, ndakadai so ndakaenda nenyaya dzangu. Pamakauya nenyaya yenyu yamadzibaba kwandiri, pane pandakatadza kuti ndikutora side here makagwadziwa kuti ndatora side kuti takatogadzisa kuti mari uye kwamuri. Pane pekuti maizo imimi munhu anotaura nezvangu inini munomuinda tena sei? Makauya here kwandiri kuti muti sisimeni vana venyu vamakutumira vatsiurei kuti vasataure nezvenyu? Makandiudzawo here? Kana muri mai chaivo vanonamata vanoziva Mwari, makauya kuzondiudzawo here? Kubva ipapo pane pakaikanganisika zvapo.
madzimai ndoda kukudzai chidai so ndiri munhu mukuru kwamuri zvekudaro ndoda kukudzai ndichidai so murume wenyu ane chipo chiri paari regai kuti imimi muite munhu anotumwa nasatani kuita mukadzi waloti imi musaita mukadzi waloti pane murume wenyu ndinokumbirisa takutonamata nezvazvo kuti vanhu vari kuwana zambuko zvandoziva vanhu vanoyako vazhinji vanodzoka bheki kwandiri handiti vamwe vanotouya nezvinhu kwamuri ndini ndatotomudza tishamwari zvanti wati wapora dzokera bheki unotenda handiti odzoka bheki achitenda ndini because ndotoziva kuti akushandiwi kumba ikoko munoda kudya mune vana vanoenda kuchikoro handiti so imimi mukaendateina vanhu vanouya vachitaura kuti mai vakati imimi munochanda nevanhu kunogona kubuda ndachinyeva mangwana ndarepwa namadzibaba asina kurepwa zvisemaplies ndochanda nevanhu ndinochanda nevanhu vakawanisa kudarika vanhu vanoda kwamuri imimi handiti mashona then ndobva matouya mupototaurwa zvinhu motobvuma kuti motanga kutotaurawo muchi azvidaro madzimai munhu chade muri pachokwadi pastraight maindiudza kana murume wenyu aindibata nokuti murume wenyu sana chokwadi handina chipomegwa naye munhu wekuchero ndakafona kuti madzibaba kune vanhu vari kuti zvakati kuseri handi vanoti saka ndoita sei naye my sister ndoti apa madii kumbodai madai kudai handisati ndamboya ndikashandigwa ina handina kumboshandigwa nemi asi vanhu vakandikomberedza vane maproblems avanawo handiti vanenge vachiya kwamuri zvino kana mukave imimi munhu wekuti makupinda pakati muchatiparadzira madzibaba ndada kuti mugare makabatadzana itsanangudzo dzangu dzandiri kupa idzi itsanangudzo dzangu batai itsanangudzo dzangu muchaparadza chipo chiri pana madzibaba batai itsanangudzo dzangu halo ya ndinotenda ndatovaudzawo shuwa kana nini kuti mungwarire vanhu vanouya nokuti vamwe zvavanouya vanosiya zvekuti vauya kubatsirwa otanga kutaura zvinhu zvinine ndisipendine konzeta nokubatsirana nechi navanhu handimazvona chokwadi payapa ndofunga ndakatotenda ndikati mufunge kubva zvamakataura zvezvi tiri kuwana rubatsiro kuno mumwe akauya anga ane chigumwe anga ane ruoko rwanga rwakaita kunge rwanga rwakuora pakati apa ndinotoziva nyaya iyoyo yese ndinotoziva zvese ndakatotaura ngabva kusouth africa uko ane 5 years asingashandi ndakatoudza vanhu pano pakauya mwana wangu asi ndimai vane 71 years vakatumira mwana wavo mukaenda kumba kwavo imimi mukatoshanda iko zvino vakutofamba handi asi havasati vapedza munamato because vakutirai kubatai hamusi kubatika muri kumusangano handimona feedback yese inodzoka bheki kwandiri ini ndiye ndichitoziva handitovhunzi because handinei nazvo but ndiye ndichitoziva but ndiri kuti nini madzimai muri kumusangano kubva izvozvi indai munotendeuka ipapa pachikamu ichi aiwa tinotenda so inini ndiri kuappreciata kutenda kuti shuwa tiri kuwana improvement tiri kubatsirikana tiri kudini zvese asi kungoti chete iwo ndavatovaudza ndikati mungwarire vanhu vanouya kana taura zvekunamata kana mataura zvinhu zvisinei ngatidzoke bheki kuna simiri because ini rudo rwenyu rwekutirangarira ndofunga ndagara tinoita basa ramwari asi hatisatambowana mukana wakadai ndofunga ndakakunze kuti tine pressure asi basa mwari tinorizama kuita nemwoyo wese kana vanhu vanouya vanogona kupupura kuti tinoita basa nemwoyo chokwadi vanopupura ivava vanhu vanouya ava adzimai ndoti ngavasefe nyaya dzekutaura navo wozogona kuti uchitaura naye mangwana kumako kuexpose ako kuisa kumberi but munguva mangu chikutukurukura mese ini ndiye ndisipo dzimwe ndichitobatsira ndiri mumba hello takateerera like dzimwe nguva munhu anogona kusvika mumba mangu mune zviwiswa zvinoratidza kuti ini ndiri mhofu ndiyera mhofu avanoyera soko saka akaona mhofu ati muri mhofu kuti muri hanzvadzi yangu munhu tarwara tavatova ukama but pakuzotaura ndizozve nyaya dzinozotaurwa dzimwe dzinenge dzakuzopfuurira dzotikanganisa mufunge tiri kuappreciata tine kubatsirika kwakanyanya tichitoti zvinhu zvingagone kutisunungura saka I understand kana ivo vatiwo sori pane zvakataurika ngatipfuurembe tibate zvakanaka kana ivo vaita enikwiri ngavafesane nemidirect sepaipa makandifesa kuti madzibaba chindakati ibhizi handisati ndasangana nesituation yakadai asi I try kuti ndizame kumaneja ndizvozvo chaizvo aiwa indatinini handidi kuti ndizokubatsirai chigumbu imi madzibaba because ini ukama hwangu namadzimai huri pamuri handiti ukama hwangu namadzimai huri pamuri imi ndimi common ground yedu dei pasina imi ndisingatauri namadzimai handimazviona saka ndati nini ndosaka mwana chiramba kuti handitauri handine chandotaura chekuti iguwa ndotaura pachena ini chingozvidzokorudzo ndataura ndosaka mwana chiti ndoda kuti muinde pavari kuti sazoita guwa
ndinotouya kuti madzimai kune munhu auya zvakati yes Tuesday takubatsira vanhu chitatu vanhu then pakati Wednesday toitawo zvepamafoni kuita kuti vanhu vese vaone vaone mukana but still pamafoni wacho vanhu vacho vakawandisa tisogona kuvamanija saka andimbozotauri nevanhu kuseri kuti ishuwa vari kubira vanhu ichokwadi andimbodaro ndinotouya kwamuri saka madzimai ndaexpect kuti pakauya munhu anenge atsara nezvangu chero vakasandiudza ngavasitope munhu iye kuti hona woya mauya kuzobatsigwa vamai havesati vazivi tatongozana chekuti tivatoita upenyu hwenyu ukachinja makati mukafuma muchidhiraivha maGD6 handimaona hazvinei neni ini ndakatobatsa ndakayambutsa vanhu vakawanda madzibaba mufunge mungoti mudzimai wenyu handizivi dei achimbobvunza vanhu ivavo vanoita makuhwa ivavo ngavabvunze handimaona ndakayambutsa vanhu vakawanda zvekutodaro vakayambuka vamwe vanga vasina kana pekugara vamwe vave nepekugara vamwe vakawanda inini hamunoti ndiyatombokutauri kuti muri vechingani hanheno tinozvinzwa kuti kuna vamwe vanenge watizwa nevarume vakaomerwa motodhoneta motobatsira tinozvinzwa zvese sure zvino ndisingaexpectia kuti madzimai vazodaro ngavadzidze kuisa vanhu panzvimbo yavo madzimai ndimai mufundisi put people in their places vakada kuya chitaura nezvemunhu vaise panzvimbo kuti ndokwandiri vanhu vanotaura nyaya kwandiri nini ndine vanhu vakuru ma70 60 nene nyaya dzavo kwandiri imi vana vadikara dzenyu dzekuti kai madzibaba mari vazo inyaya idzodzo kune nyaya dzakakomba dzakakura asi havadzidzi chibuda kana ndine makore kana 1 avana waitenderera kana kunani kana kupi kana kuti kupi havafi vakaiwa saka ndakatovhunduka kuti izvo but anyway isu ndinongoita kunongodzangu madzibaba iwa zvakanaka ndikukanganisa idzokera henyu kuchechi madzibaba ndo pana chida kungonzwa ende zvakare ivavo iye mwana wangu avamai ava vamakatangira munamata ndikuti vakufamba ava vanga vachizotsvaga kuti vade kuti kana mazandisi kana mapedza mondiudza maybe mukwanise kudi kuti muzopedzisa munamata nokuti munamata makavapa wakauya nemwana asi wanga usina kupera saka ndavaudza kuti muri kumusangana musati madzoka aiva tiri kubureka itingi na 1 kurodze usiku mangwana kuma6 tosimuka toenda kumba kuma8 toenda kumba mande tongotanga manormal days kubatsira nevanhu zviri normal right no it's okay madzibaba kunotori nemamwe mablankets ari kufangwa kuya kumba kwenyu ikoko kwamuchapiwa neumwe munhu manyuwana achauya nawo kumba kwenyu ikoko handiti asi madzimai zvino this time mukataura nezvangu ndikangozviwa ini manje ndouya kama madzimai inini manje nditori benzi chairo mukataura nezvangu ndinokusvikirai kumba kwenyu ikoko aiwa tinotenda on behalf tinongokumbira uregerero pane zvinenge zvakaitika asi iwo wadzidzawo kuti kana munhu akauya zvokubatsirwa ngaabatsire totaura nyaya dziri general dzekusimudzira nekuti noti mumwe anogona kutoya achitorwadziwa kuti makuda kuyambuka okukandira matombo ovhiringidza tinozvinzwisa vanhu ichokwadi vanhu zvavakaita vanhu mumwe munhu anogona kutoya achida kubatsirwa asi agara nemunhu anogona kurwadziwa ototaura zvakaipa kusvibidza kuti ni musvibe mwoyo but basa tichitaka nderamwe tinoriita nemwoyo wese pese kwataita hapana kana chataimbowana ipapo apa tikutopota tichiwanawo something wakapera negrosari amai werukwe wakapera negrosari wakatotenda vakati tinotenda wakapfugama pamberi pedu adzimai waripo wachiona ndozviziva zvese saka isisu tiri kuzama kuti tiite basa kuti vanhu vabatsirike vanayambuke vanhu vanenge vatibatsira tinonzwa kufara nekuti kuti teitatowa vanhu vanotoonekera utatowa vanhu nokuda kwaizvozvo asi ndikukumbira nemweya waMwari kuti pane zvakaitika zviro sori zvigadzirisa kubuwa tinodhidza nemamistakes aiwa zvatopera madzibaba zvatopera stereki toda kutoti muindewo mberi chisumukira nokuti kutanga kwenyuku mukave vanhu vari hambu mose murume nemukadzi muchandiudza kuti life yenyu muchaona kuti life yenyu inochinja sei muchandiudza muchazoona kuti life yenyu inochinja sei tichava mukana kuti kana vane anything zvavanenge vazozvisangana ngavakupesei direct muri munhu akasunguva mucommunicate monyatsotaurira zvakanaka because vanhu vakasiyana siyana mwana yati yakanaka okudai otaura okuexposa munogona kutokanganisa zambuko reinenge rakutoyambukira ndizvozvo aiwa chidzokera henyu kuchechi madzibaba pana chakaipa saka mati munopedza mangwana mudzokera mangwana tiri kuburikana na 1 okoko nhasi tomakuseni tokurongedza matende kuma6 maybe kuma8 9 taakumba atiti mangwana maybe asi mangwana munenge muchimbozorora alright pakanaka madzibaba tozotaura kana masvika kumba Mwari ngaakudzwe ndofunga conversation mainzwa from the conversation you can actually see the kind of a person she is ndoza twachaona life yo ino from the conversation that I ndofunga guys you can actually see what kind of a person she is matozvionera amudzigwi matozvionera kuti munhu akaita sei anyway tatopedza
we do this for madzibaba because murume wavo munhu ari very humble anyway. Munhu ari very humble murume wavo. Saka anyway, havakumbiri regerero, munhu anotumwa kunzi kumbira regerero. Murume wavo ndiye atozokumbira regerero. But it's fine. We move. Ani mavanzo ati vati kudii? Kwanzi ma-audio makapiwa ose here. Mavanzo. Ma-audio makapiwa ese here. Kureva kuti ivo vakatotaura nemanzwa conversation. I-conversation yakaitwa between ivo nemwana akanipa ma-conversations. Anmona. I-conversation yakaitwa between ivo nemwana akanipa ma-audio iwayo. Zvinhu zvakaitaura. Right. Phone calls anotorwa nemusi Tuesday neThursday. Tuesday neThursday. Ndopanoitwa macalls. Right. Guys. Atimboteka zvematiketi atapinda munyaya yechitu. Atimboteka kamatimbo 5 tickets. But guys, including bamnini wedu naye madiaries vese apa vedu ndokumbira ukaticket rabamnini vedu kure kuinda kuti flight ticket kuinda kunigigiri kuDurban vedu umongoita kana kahotera. Chikumbiro vedu. Chikumbiro. Ugona murumo vane zambuko baba madzibaba. Matestimony anzoka vasikana. Vanodzoka matestimony vedu anouya matestimony vane zambuko madzibaba. Zambuko chairo vanaro. Vanaro zambuko. Pakataurwa zvakawanda kune ma-audio atoriko mamwe emwana uyu vaitotaura vese. That's very wrong. Atina kuwakatatadza, atina kuzomawa watangopuwa kai one side mamwe tichagoziva here. Hello madzibaba. Hello. Madzibaba. Ndaida kungotaura kuti paissue yeshedi nenhau yehuku dziya idzi pana vanhu vakangotifonera vakati toda kuti tiise mari toisa papi. Ndopandakadzoka back pamwe kuti pana vanhu vakaisa mari mukazoti vanhu ngavaise ikoko but right now hakuna. Saka zvinani mungozviita ikoko. Aiwa madzibaba imbomirai mari ndinoisa nhamba vanhu vanouya. Imimi makati mari ngaiswe kwandiri. Muri kunzwa madzibaba? Ini chakazoita kuti ndichiti vanhu ngatonza mari kwamuri. Handika zvinhu zvirimo muaudio iroro. Anditi panyaya yemari iyo ndisandati aiwa mari ngaichiswa beki koko. Mudzimai wewe ndisandamboti nini madzimai ngavabve kuzoita madzimai loti. Ndosaka ndakati inda kuchisa namba. Muchisa direct kupi ikoko because madzimai is like you andiziti vakaudzwa kuti chikana kuti sezvavati makapuwa here ma-audio ataitaura ake munhu yeye. That means pane ma-audio mamwe aripo ekupindura kwaita. Saka tizivi kuti wakataurwa kuti chii. Pamwe vakaudzwa kunzi munodhigwa mari yenyu. Hanimona ivo vakabva vati mari yeyo ngaiuye kwandiri. Saka inini ndinoisa namba. Ndichaisa namba. Vanhu voramba vachiuya kwamuri vachiisa mari dzeshedhi dzokuti vachiisa kuna madzimai ikoko kuti madzimai tione kuti kusvikira panosvika kupera kwemwedziwo vanenge vawana mari. Nokuti zvakaitika zvokuti panhau yemari pane munhu akati anda kuisa mari. Ndopandakati regai tabata sisimeri tizwe zvinofamba setikati imi mukazoti handei ndiri bhizi ngaitwe ikoko. Tikati kana iri yeshedhi inogona kuiswa kwandiri yehuku yoiswa kunani kuna adzimai payapa. Ndo matauriro atakaita paya. Hello? Ndakateerera. Saka tinongona kana zvakasungunuka ingoita kuti zviitwe ikoko dzimwe nguva zvingange zvakanganisika nokuda kwezvakataurikana naadzimai naamai ava. Ungazvingoitwa ikoko esi hatina problem. Alright, ndichazokuudzai back ndichakufonerai. Alright, it's okay. Ndakaisa nhamba paya. Anza kuna mari yakaiswa. Munona kuitira chinhu munhu asingagamuchiri soka zvinonetsa sikana. Buma buda udzoke. Buda udzoke. Buda palive godzoka. Buma. Buda udzoke.
Hi, Auntie Many. Hi, Maggie. Yeah, Marika. Don't even try. Musatomboa involved. Whatever was said pamari nyangu makapfubira patakataka kuti ngaiende kwavarika. Whether vari kutora mari vachitenga madomasi vasingagoni kubata marika. Musatombovaitira ngavatokwanisa. They will make it. Vachazvigona chete. Vachaibata mari iyoka. Vachaibata. Musatombobata. Hatidiri kuti whatever was said in my conversation we don't know. Like you said kuti pamwe pakataura vanodya mari. Ngatorege kuva involved. Inototumirwa kwavari direct. Vachagona kusevha vega ikoko. Hakuna kuda kuitirwa ngusavataure because whatever was said mukadzi is disappointing. Atadza kupindura because she knows kuti vakataura zvakawanda. Even that mwana is a culprit akaunza ega audio asingaunzi nyaya yekuti dai akataura takataura zvakati but she didn't. Now that we know kuti she said a lot, it's okay. Amai ava ngavabate mari, murume wavo vabate mari, they will save it vari vega ikoko. Right. Thank you, right, Maggie. Thank you very much, Kunzwai. Yeah. Call her, my love. Hello, Sismeli Murise. Mshojo Kriste. Tiri nani. Ini nangu ndachingoda kungopoka muona ngekuti Sismeli just do this for madzibaba. Madzibaba is mai ava muzati tiri vakadzi tiri vatadzi. Saka ini ndachingokumbira kuti dzorai moyo. Semakumbiriro avaita vabatirei mari, treasure wenyu ngaabate mari, muzovatumira mari yavo. Chero vakataura zvavanenge vataura mai ava musavatevedzera. Ndozvandinongokumbirawo zvangu kwamuri. Hello? And I'm listening. Ndozvinzwisisa ende situation iyoyo ndiri kuinzwisisa inorwadza kuti mugamuchire ende ndoto muri munhu wenyama seniwo zvotorwadza. Saka Inini vasikana, inini munoziva, inini ndinobvunza Mwari kuti pati Mwari wai. Guys, munhu wese kazhinji wacho wandinotobatsira kudai anopedzisira andipandukira naini. Naini kuti chii? Mukareva ndozviziva kuti aiwa ndozvinotoita munhu anobetserana nevanhu ka unotosangana nemacircumstances akadaro. Saka imi michingozvigamuchirai. Mai ava is very rude, even remorseful nezvavakaita. Saka avakatodaro. Saka mukatodaroka baba vanenge tokanganisirwa shuwa. Ingoitirai madzibaba vasikana semakumbiro ndongokumbirawo kwangu kwandiri kuita kwamuri samai. Ndatenda hangu. All right, cool, it's okay. All right, Sismeli. Zvakadomera. Sismeli musacheme. Ndozviziva musacheme because itaiwo semudzimai mukuru. Mai avandori neproblem ende problem yawo hamutomboigadzirisi. Matoona kuti murume wavo is a humble man. Saka mukadzi uyu andori nedambudziko guru chairo. Ndidrope yangu vamwe wapindewo. All right. Kola vari pafoni hello. Hello, Sismeli. Mbomira ari kuFacebook, mbomira vatari vari pafoni. Taura ingoti 2 minutes dzenyu. Ndefunga tinambozvitaura kuti mari dai vangounganidzirwa. Chimwe chinhu chandiri kuona chaitika, vanhu vari kuenda havasi vese vanhu vari kubva kwamuri, but vamwe vanhu vakaona nhamba pafacebook but vasingakudei, asi kuti vane kuda kurwisa. Hatimukona kuti mukadzi uye uye akatanga kubatsirwa namadzibaba uya kune vanhu vakatadza kubatsira mukadzi uyu. Ndo vamwe vanhu vada kuenda kunotyisa vanhu kwamadzibaba kuti vapedzesere vanhu vachizovengana futi mumba mavo vodzoka futi kwamuri nemashoko. Pamwe izvozvi vanhu ivavo havasi vanhu venyu, vamwe vacho vanenge vachinokuchidzira kwamadzibaba. But mwana wavaitaura naye andori mwana anogara ipano. Mwana anogara ndichero kuWhatsApp kwangu chero kumunhu anditotaura naye kuWhatsApp kwangu. Zvinoirema vanhu vakavangana vakakubetreya. Ndo ropa rangu anyway. Kungobatsira munhu kudai unofuma uriwe munhu akaipa vasikana. Anyway unenge wabhobatsira munhu chindi kubatsira munhu kudai. Unofuma uriwe munhu akaipa uchitukwa paFacebook yesapa. Usina chawakaitira munhu chakaipa. In the name of kubatsira unopedzisira kuseketswa nenyika yese wakutaurirwa zvisingaenderani, zvisipo zvokunyepa dzichikiretwa nyaya dzichitaurwa dzidini, zvisipo but pawaita zvinhu waita nemwoyo wese. Uchiti ndoda kubatsira munhu. Anyway ropa rangu iri ropa rudziya asikana. Iro parakaita sei anyway. Iro parakaita sei. Baba vachikavatarisa tinenge tichikuita nyaya dzekunzwanitika vanoita zvemahara. Kune vamwe vanhu vane mazita akauya achikolekta 3.5 per day. Munofungidzira kuti vanhu ivavo vakanzwa kuti kwaane mumwe munhu wemahara kwaakuzara vanhu, chiita vanotuma vanhu vanenge vari pano paFacebook. Saka be careful, ende madzibaba vadai vazorega kutautswa pana Mwari, nokuti from the beginning baba pana
jesi vakaramba kana dola chaiyo vakaramba makatozotambirai mari tiri kuitira kuti vanhu vacho munoswara nei izvozvikola gaizi munozati izvozvi jesi handizivi kuti aripi jesi handizivi kuti aripi mufunge handitozivi jesi aripi kune vanhu vaititimei nhamba dzajesi vamwe ndaingopa pamwe zvakaudzwazve yes zvakaoma hazvo zvakaoma ndawane kumutsvaga foni yake iya haisisiri iyo foni yake iya haichapindi mandikikirimba uyu haichapindi but obviously anenge ane nhamba dzangu ka handimaona kana kuti chakarasa foni kanodadi nhamba dzangu anenge anadzo she knows where to find me handimaona kana kuchabatika hachabatiki jesi vanhu ndaiva panhamba vamwe achindako hatichaziva kuti zvakaudzwa who knows baba vangu vari pamusangano ndipapa pavakutanga kutongeswa inini handifunge kuti mai vabvunza fanike sezvakaita nhasi dai mama vabvunza after musangano vambozvinamatira nekuti vanhu vari kuenda vanoda kutorwisanisa imimi neufu namadzibaba ende ari kupara njongo mukadzi wavo nekuti madzibaba angu madzibaba has been nothing but good kuvanhu vese vanoenda ko inyaya yachita kungoti minamati imwe inopedza yepanzira fuchi ndinenge chingovanetsera kuti ipedzisirai minamati yevanhu asi ugona vanhu minamati yacho nditi haisi yangu ina ndinangonamatirwa navava ndangoshandigwa ini minamati yevanhu handei chitoti aiwa pedzisai minamati yevanhu pedzisai minamati yevanhu yenyu minamati yacho pasi pamusoro pechizvomuona zvendakaipa vazorodza iko zvino maudhios maranzwa akuri kunyewa vanhu vanokusekerera izvenhandasomoti vasina kudei ndivo vanhu ivavo vari kuenda but chandiri kuziva kune mamwe mazita makuru akututuma vanhu vamwe vachoti uye vari mudhuze mei muitonge muchitaura tese kuwhatsapp tinodi vanhu vangani vakatorwa kana nevarume neshamwari vanhu vangani vakaenda mumajeri nekuda kweshamwari vanhu vangani vakaitiswa kana nehama chaipo imbuva regereraiwo baba maita here alright kola anokola kufacebook hello mushe zviri sei janini kwangu zviri wesini aiwa ini kwangu zviri wesi weniwe unotosirawo munhu akaipa asi waita from the bottom of their heart kutanga ndinoti ndinokutendai sisimeli hamuna kutanga nhasi kubatsira vanhu makatanga kudhara ini ndakatanga kupinda mufacebook muchitobatsira vanhu muchitoita bp nemaproblems evanhu muchingobudirira zvakadaro ndinokutendai ipapo nemwoyo wenyu werudo saka musabviswa mumwoyo wenyu werudo nokuda kwomunhu asingakwanise kuvhara muromo wake inini ndinoti mwana iyeye akatumidzira maaudio ndiye akakanganisa nenyaya yekuti akanga achida kupesanisa nekuti akanga ane mhepo dzakewo dzisingadi kubatsirika danga ari munhu ane mwoyo chaicho kana kuti ane hunhu anga asingafaniri kutora nyaya dzaabva nadzo okupai imimi iye afambira kunobatsirwa kechitu ndinotizo kuna mai ava amai hongu zvuya zviwanani zvamunoona tichigara mudzimba takadai mukadzi anogona kunge akashata murume akanaka dzimwe nguva murume anogona kunge akashata mukadzi akanaka ini ndinotongoshora zvangu amai nenyaya yekuti kana uri munhu unoshanda nepublic wochiva nemuganho pekugumira mumwe anouya kuzongotora pamakuhwa chete asi asina kunge achiuya kuzoti aite dambudziko rake ripere inini ndinoti apa sisimeri panobudika apa tiripo pakuti murudo iwoyo ngaurambochienda mberi kuna madzibaba nokuti mwari ndiwo vakakusanganisai nemadzibaba ende vakaziva kuti apa vanhu vari kuita zambuko sei vanhu vari kupuwa zambuko sei handi vanhu vacho vanodzoka bhekwa ndiri vanhu vari kuita zambuko vasikana vamwe vandienda kutorada kupaidza go ndichitoziva nyaya dzavo ndatorwa nehana nditanze ndakarwa nehana ndichiti musikana wayo wakatodzokera kusouth africa akati ndakadzokera ndakapora 5 years asingagoni kushanda asingadi ave useless ave cabbage wakamisa kumba akadzokera kubasa izvi kusouth africa ndivo vari kutaura kuti musikana wako yakuora ndakudza inyaya yacho asati vataura nezuro ndikatotaura nyaya nezuro titi kune mwana tituso kuda maititinonyepa mavanhu vachikonzema paita mwana wangu yeye uyu ndimai vanhu vari muno muuk vane 71 years asi mwana wangu poza muchagona namamoyo handimaona vangobheji riteni kubasa kutoringa kuenda muno muuk munzinenge zvito wangu motoitwa nevana handimona kungoti vanhu vakauya kudhara ninge vana nemapepa asi nhasi ndavaona vakamira vachifamba ndinotanga ndakazvimirira kuti aiwa sisimeli itirai for the sake yamadzibaba nenyaya yekuti maonawo tese taona pano
mataurire amadzimai hatijaje zvedu kuti vakashata ndivakaita sei, asi kuti maitiro avo aite semunhu akagamuchira Jesu. Ndinotenda nemashoko enyama ati aiwa dai magona kunotendeuka, ende zveshuwa vatendeuka vagona kunoti kana munhu azobatsirwa vavhare muromo wavo vachimirira kuti munhu apinde kuna madzibaba vachibatsirwa, vatanga nenyaya vati yekuti vamwe vanotanga kutokona handibvunzitora nekandinde hanzi handibvunzitora nano nenge wauya asi madzimaika vanoda kudzikwa amai nesu nyangwe tisingaende kumasoro tinotovanamatira kuti mwoyo wavo wagona kunotendeuka, vagogona kunova vomwoyo vaite mwoyo wechikuru nyangwe vari vadiki. Hatizoti vadiki zvakaita sei, asi ngavagone kunogamuchira Jesu semashoko enyama tauro pakutanga. Ndinobvumirana nemi, asi ndinoda kukusimbisa isisi medi kuti panobudika apa mainini, nenyaya yekuti pamakafamba napo imimi muchibatsira vanhu pamwe paigozha asi makawanikwa nekunokunda. Saka rambai makashinga makadzvanya ipapo, musadzoserwa kumashure naSatani. NdiSatani uyo akuda kukutai kuti mudzokere kumashure, musabvumidzwa kudzokera kumashure naSatani. Mwana uyu dai akasvikira pakunamata asati aenda kunobatsirwa nemadzibaba, dai mhepo dzakaipa dzisina kunopindira pakuti anosvika kunotaura zvimwe zvinhu zvaasina kufambira. Mazviona panobudika apa mainini, rambai makashinga, rambai makadzvanya. Tinokunamatira imwe wenyewe murambe makashinga muchinotibatsira. Akuda kunotivharira kuti musatibatsira mainini, rambai muchinotibatsira sezvamaingoinoita izvozvo. Ndomashoko angu chete chete, rambai muchibatsira zvenyu mamwoyo nemwoyo wenyu wakanaka iwoyo, mwoyo werudo. Ndinotenda. aiwa pakanaka, thank you very much. Pane uya kungoti ndifonere mukona donati uya rikungura ati ndifonere kandira kutaura zvandakaona ndakaendako. Nasikola uri sei? Ndiripo. Ini hangu ndangofona hangu ndakamboendawo hangu kwamadzibaba nesista yangu tichinobatsirwa. That man is a very humble man. Problem yangu yandakaona iri pamukadzi wavo ndiye ane dambudziko. Isusu patakatoendawo takatoti tingangoende here patasvika tongobvawo tisina kutenda. Takatotenda but tapedza kudaro baba vavo vakatitenda vakati maite basa mahanzvadzi dzangu ndimwari here vakushandisai pamba pano papasitorina chiripo. Ndine kunyaradzo kwanda ndichifanira kuenda. Kunyaradzo uku ndanga ndatongotumirwa mari yebhasi yekuti ndiende but zvazvichitonetsa kuti ndiende kunyaradzo ikoko ndisina kusiya anything pamba panapa zvinenge zvichinetsa. Munhu wechirume but aida kutaura zvakawanda when it comes kumukadzi wake. Havana kuzoda kutaura zvakawanda asi dambudziko randakaona zvangu riri pamukadzi wavo. It seems like kubatsira kwavanenge vachiita iye pamwe anoda kuti vabhadharise but ivo vakati Mwari vakanditi ndisabhadharise vanhu mari. Aiwa zvekubhadharisa takazviramba because even patakavavinga last time vakataura pano vanhu vese vakateerera kuti handibhadharisi. Last time pakauya mukadzi wavaisara nyaya dzemari, if you still remember, vaisanyaya dzoti vanopiwa mari havandipi kana sendi kana chii. Tikati mweya uri pane murume wenyu haubhadharisi. Vakataura nge but handidi kana sendi. Ini ndindakatoya nepurani yekuti guys baba zvavari kuchiva nechamahara handika ende nekuwanda kuri kunzi kwazara vanhu vari kuita vachibva kwatiri vachienda. Tadii kuti anenge aitirwawo ende wakabata chingwa ende wakabata upfu kuti vawane kurarama. Handi murume wavo airamba mari handika. Isusu tisakatoita plani yekuti chiitai kuti muindisawo something anenge wakwanisawo handimaona but paipaiti vanopiwa mari chaiuyi kwandiri. Ndo pandakangotanga kuona hangu era asi ndakangonyararawo semunhu mukuru asi era ndakaiona zvavo. That man is a very humble man. Handiri kukunyeperai. Vakatotaura vakati Mwari vakatiti ndisabhadharise vanhu mari. Asi vakataura muromo wekuti mukadzi wangu uyu dai maikwanisawo kuti mutaure naye. Munhu wechirume haana kuzotaura zvakawanda but mukadzi wavo anogona kuva ari kuvapa pressure. Ende ivo pressure yacho yavari kupiwa nemukadzi havasi kuiteerera. Baba vaye kana muchida kuvabatsira vabatsire isisi medi. Kana mune any project yamuda kuvaitira vaitire. That man is a very humble man. Ndakamuona ndakasvika pamba pavo kanokwana kaviri. Ndakavaona baba vaye havakumbira mari yemunhu havade chinhu chemunhu asi mukadzi wavo ndiye wandakaona kunge ane dambudziko. Kana mune anything zvamuda kuvabatsira vabatsirei. Ende kune vamwe vanhu vemadhayaris vanozogona kuenda kumba ikoko ivo vari kuti vange varikuda kunobatsirwa but vanenge vachida kutonodhistroyawo chinenge chiri pana baba ava. Kuti vadhistroye chiri pana baba ava havakwanisi kuenda direct vanoenda through mukadzi wacho.
ndozvimwe zvinhu zvinoshandiswa nasatani izvozvo. Kana satani atadza kuenda kuna baba ava direct, achanoenda kune mukadzi kuti anhikikini zvamamuchataura kuti zvoni mukadzi wanoti chichi ndizvozvo chaizvo chaizvo zvida kuzoitika pana baba ivavo sisimeri. Ndatenda hangu. All right, thank you very much, Kola. Thank you. Isati controlling madzibaba, guys. We are not controlling madzibaba zvachose. And the moto not tauri na madzibaba always. Ndinongo vanhu vanotoenda kuuya chinipa feedback. Madzibaba nditauri navo zvokutodaro. The only time I look for madzibaba is pange pauya macomplain. Evanhu vari kuti sisimedi takatangigwa minamato. Handi tanga takutofamba zvinhu zvedu zvakanaka. Madzibaba ndave ne 2 months ndiri kuvatsvaga vachabateki. Munamato wacho ndakatotanga. Ndopando vatsvaka. Otherwise, handitsvagi madzibaba and handitotauri navo. And how he operates there, I don't know. Because me, I've never been there. Hanomaona. Handichanamboenda kwanditoziva, handitovazivi in person. Saka we cannot control, but last time pavanhu vaiti tikutumbira mari dzokuti vatenge airtime, but kana takufona vadaire. That's the only last time ndakati madzibaba madini kuti paite day rekuti vari kudiaspora tivapai day ravo, nokuti kana achizobudi zvakanaka kuti munhu anenge akupai $20 achiti day airtime kuti ndigotaura nemi imutedza kubatika. Madini kuti muite day rekuti iro mande vari kuuya zvakawanda moita mosiya foni yenyu moisa foni yenyu kunze modzima istoudza vanhu kuti mande akuitwi zvemafoni moshandira vanhu vari paground. Tuesday vanhu vanouya kumba voudzwa kunzi Tuesday hatishandiri modhira neyaya havasi vanenge vachifona vaya modzokera back kumacalls muchifonera one by one muchibatsira. That's the only way. We don't control him because we don't know what he does. Mashanda sei vanodi takutoita era manje kana kuchinzi madzimai vanowanikwa vari mukati mekutaura zvinhu zvavasingazivi. Ipapo ndipo totoita era because hatizivani namadzimai zvezvo. Handiti maona hatizivani namadzimai, but anyway zvisinei zviwanikwa zviripo zvinowanikwa muvanhu. Handimaona zvinowanikwa muvanhu. Saka tongoti zvinowanikwa tiri vanhu venyama. Mudzimai wavo atodzidzawo, so tinodzidza as we go, we learn every day as we move. Atodzidza kuti ndinogona kutozoporonga. Hanomaona ndikaporongera murume inga ndangoudza chokwadi kuti muchenjere kuita stumbling block yekuti muchaita chiro chemunyu chakaita mukadzi wavo akacheuka akaita chiro chemunyu vamwe vachinda musacheuke. Hatimaona. So I think vadzidza ngativapei chance chacho tione. Halo Kola. Hello, sisimeni masara sei? Mushe muri sei? Ndiri bondo ndo kuitawo contribution yangu pazvabva kuitika izvi. One thing I would say is, aminoti ndanzwa zvisiri izvo here, but ndanichinzwa madzimai vachiti paaudio kuti vanoda kuti mari iite dei zvikaita kuti vakotsozera project yavo iri separatewo zvichionekwa kuti zvinhu zviri kufamba on her side. I don't know if I read wrong. Yeah. But with that and also mapinduriro avari kuitai zvinongotaridza kuti munhu asiri kufambidzana nezviri kuedzwa kuita namadzibaba. Saka on that I would say hangu kuti it's better kuti musiyana henyu navo in that regard. Tongonamata kuti whatever communication you're supposed to have namadzibaba, whatever he was brought into your life for, zvadzikiswe naMwari. Because clearly itori problem isingatochinjiki nemaonero angu, because otherwise zvinogona kuzokonzeresa ma-problems later. But thank you for what you are doing. Please musarwadziwa. This is part of your calling. It's part of your gift from God. And tikuona kuti Mwari vari kukushandisai kuita zvese zvamuri kuita. So thank you. Please rambai makadaro. Thank you so much. All right, Kola. I'm just thinking, I don't know how guys ndiri right here. Indingoti kana tapedza zvese izvi ngatiti anzi smell who is protecting him adzobva nemukadzi wake vanhu vakuru let them sort themselves ikoko. Ndanda kutogaya kuti maybe towaisira shedi chete togumira ipapo. Izvi zveukudza madzimai izvi I'm not involved. Kwati zvitozati dzinouya nemiedzo nemushoro zvitozviziva kuti kweli kwati zvinomborwadza guys. Sei vamwe panenge pachinyasora zvinoizwa kuti izvi ndezvekunyemba. Guys. Unongoti ndezvakaoma. Unongoti chinongoda zvidaro unenge uchiexpecta kuti umwe munhu wamhene uko. Amen. Right.
Keti mavoice ndakaplaya nezuro tenge takuti kuramba tingodzisa nyaya. Mavoice notes ari kulive ya nezuro unozoplaya live ya nezuro ndo pane mavoice notes ipapo. Ndakamaplaya nezuro. Indingoti guys ndangoita zvishedi ramadzibaba. Let's just get a shedi yamadzibaba tsvaga munhu wedu pano anotipa kuti kana une hanzvadzi yako inoita zvemashedizvi kana kudi please ngauye titaure naye tinzo kuti kucherera mapori waire kuisa shedi iyo zvinoda mari oenda kunoisa tomubhadhara isu kuno ndogumawo ipapo ndakadaro ndogumirawo ipapo ndogumira ipapo I think zviri right because izvo uku zvinozondinesa mangwana izvi zvimwe zvinhu unotogara waisa maboundaries ugara watongoona kwazviri kuenda ugara wanyuma ugara watongosiya mira pasaidi nguva ichiripo stand aside time iripo saka ndo zviripo ndakamaplaya nezuro guys tingaramba ichitangwe tikudzosera nyaya kumashure saka toda kuenda kumberi nenyaya isu right mirai right saka nezuro taitaura kusara nezuro zvimwe zvinhu so pane mapemits akaitwa panapa hapana sisi asi iripo papeji rori iripo papeji rori live yanezuro ingagoendepo iripo papeji rori nezuro kusara nezuro taitaura nenyaya yekuti ndichitaura ndichiti kune mapemits akaitwa navheko ekuhangari anti akauya achinzi mapemisi aitwa aikwanga abuda vanhu vakauya akati akati vanhu vanotirevera nhema vachiti inini handiti mapemisi dabuda tikatukoko nevanhu vavheko muripo kavana vheko ndati muye pano handika mukapopota mukati vane godo vanogwana vheko vane godo pane godo right. Mapemits aya ehangari aya guys tazotora permit 1 tatuma kuti aende kuembassy yehangari akaenda kuembassy pavideo call ndinaye akaenda kuembassy muzati guys chirungu chechiru chaita kuti asingachiwa asi vakazotsvaga munhu mapemits aya atozikamwe guys those permits are not even known vakabva vatomupa tsamba vakati from here please go to the police station we don't have an agent like this we don't do like this hatidai hakuna saka ndakauya ndikataura in passing ndichitaura kuti guys kune nyaya dzichabuda dzemapemit because pane zviri kuitika kuseendichichi ndobva amanya iye akaenda kuno umwe munhu wari kuziva kuti akapa pemit ichi akanoti waisa pemit yangu right saka ndine machats aakasenda ipa pacharo nemunhu iyeye anditi achiti mainda kwandiri mainda kunhingikiri munoenda kunomhanya kunoripota kuda kwameli handimaona munoziva sei kuti imini kana makaona kuti pemiti ndefeki mungade makadzika bheki kwandiri inini ndobvunza kuti munhu wedu watakatuma muri kuona dedzai vanhu vavheko nokuti ndoita kunge ndoreva nhemaka ikana ndichitaura muna chitukirira kumasitutuko ndichikudzai zvinhu zvechokwadi kuti hakuna vheko ifa hava haitipa pemiti moti kwai tinoreva nhema tinodai soo handiti uyai ndine maaudio uyai ndine maaudio muchizama kuvhurai madziso kuonesai handiti ungadi wakauya wakandiningirira wakandiudza iwewe kuti mapemiti haisiriyo isi todzokera bheki kunobvunza munhu wedu kuti mapemiti haasiriwo zviri kufamba sei kumaembasi ndo zvinoitwa here izvi guys ndo zvinoitwa here kumaembasi izvi kuti kunonzi chambodzokera kunobvunza munhu wedu ari mukati kuti zvakafamba sei kuti pemiti iyo nefeki apedza kudaro vari kunesana nemukadzi uyu kawo handitika hanzi ndiye uyu handitorina basa navo ini even mukaenda kwavari sisimeli but she won't fix anything if the permit is fake our company will have to fix the issue yenyu I'll check on Monday nevanhu vari kuita mapemiti edu vari kueurope mapemiti aitwa kueurope here guys ndimachata ati andiri kuverengai kwanzi ndichacheka pemiti yenyu kuti sei yakauya iri feki nevanhu vedu vanoita mapemiti vari kueurope saka ndoda kuti mabharanzi aya anenge achipenga mapenzi aya anenge achipopota muchiti tiri vaziroi ndoda kuti kuzoti nhasi tinoroya isu ndoda kuti munyange vachizimuroi ndauya kwete tinoitwa nemunhu ari kueurope here uko zvinofamba seiko hauindi guys veko hauindi kuembasi here guys
hatoda kuemba sozvigara pacheya yako wobvunza zvaunenge uchibvunzwa. Vanotokutora mafingerprints aya, vanokutora mafingerprints aya, vanokutora vokutora pikicha nechiuyu chechiya ichi, vokutora pikicha mukati muya. Anditi ko iye vasina kuti waprocess sei vangopuwa zvipepa zvakaima visa yemakuyu mapepa enyu akuda hakuna kam zvinofamba sei. Right, chinzwa ima audio. Chinhu chekutanga imi munoti vheko wakaramba nemari or something. Chinhu chekutanga ndogara ndichitaura newe. Alright, ko kambani yangu kana isiri yangu iwo chiti vheko. Kana kambani yacho Muri kupawa here apo, muri kupanzwa here apo, lesiwa muri kupawa here apo, problem yamunayo. Chinhu chekutanga muri kupawa here. imi munoti vheko wakaramba nemari or something. Chinhu chekutanga ndogara ndichitaura newe. Alright, ko kambani yangu kana isiri yangu iwo chiti vheko. Ko kana kambani yacho isiri yangu unoita sei? Lesi wazoona kambani yangu maenda kumapapers ekambani wana ndipe kambani isi yangu iwo uri kuti vheko ndione mari yangu. Ndo chinhu chekutanga ichocho. Kana muchitaura muchienda kumafacebook kwamuchimhanya uko muchienda muchinodinde ndichikuona zvangu chikomenda kwese uchimhanya kwese. Inini vanhu vakaona vanenge vachingondipaka mascreenshot vachingoti onai chitembeso wenyu onai chakati tingopa mascreenshot muchitaura zvamuchitaura but madzoka iko zvino makudzoka pano moda help and help munofanira kuwana from company. Katongoti chinhu chese vheko ndipo munofira ipapo nazisi venyu munenge muchimhanyira vavo ndipo munofira pangoti ye chadai. This is a company. It's not something like we espaza shop yongoti chaongoti uda kuita wotoita ngoti wautinga chingwa chakaora uda kutochitsosa izvezvi hazviitisi izvozvo. Kubva nhasi kutokuudzai chiro mukaita sei pane maprocedures ekambani vanogona kuita malive vakaita sei vakadii mukaenda iko kumalive mukanotaura but kana mangodzoka kuno futi mungoya moita maprocedures ekambani. Mumzenyu wakaudza kuti permit yavo iri kubuda but mumzenyu wanga wangotsamwira chete kuti no vakanza nyaya dzemadhetsi kuti kurumidza madhetsi ndo zvavanga vasingachadi. Vaifanira kuti no dai mandikanselawo permit yangu and mandipa mari zvaitori nani pane kuti ivo vanhu vachitama then mubvomaenda kufacebook muchinoita zvamuchiita zvazve andoona. Right, saka anoindira vanhu vanouya kuno Facebook kunoko aipindira muwhatsapp now. Right, ndoda kurangadza vari kuenda vamavheko mauya here vanhu vemavheko uyai vanhu vemavheko ndoda kurangaridzai kumashure uko ndoda kurangaridzai dzoka uyai makaputsa stereki muri madofo uyai ndikurangaridzei uyai hanzi navheko ko kana muri kuti vakara masentu kuti vheko hana kana ZEP. Do you still remember that? Nditi imi vheko hana ZEP guys. Antika mapenda kuti akaita kambani muri kurangarira here ndichikuudzai zvikanzi vane godomaya. Antika ndikati haregister kambani hana ZEP hana kana ZEP anoregister sei ndichikuudzai pano. Antika mamunzwa achitaura kuti kana kambani isiri yangu vheko hana mapepa handi muri kuudza chirega ndichikuudzai ini ndotsvaga kambani ini ndinoinvestigate chitererai mutitererese mundihwisise imi zvivanhu zvavheko munenge muchitukirira vanhu muchidini musina chokwadi imboitisai mapasipoti enyu ikokoko nemapemisi imisai munedzwa mapemiti itisai mapasipoti enyu mudzwe mavisa kusai musingatipi munhu wani wamakaitira kandi sei musingatipi vheko hana chinhu vediway vheko hana kambani iyi yeDiamond Migration haisi yavheko guys. Information andinayo inini muridzi wekambani izvo zvikuru tondawo moto kuti ko what is this zvandiri kunzwa zvikubuda kusocial media zvii zvandiri kuona zviri kuitika izvi. Ndakakuudzai vamwe vakataura kuti vheko irana mukavatuka vanhu ivavo kuti vakatobotaura kuti irana uyu mukavatuka vanhu ivavo ivi mukati bosi vheko ini ndikakuudza kuti ini guys kana kumunyaka kwaanogara andika rent is about 20,000 to 19, 20, 18,000 andi anoshanda kupi chipewo sosofika muyavheko kuti anogara umu andika takambototaura nyaya idzi pano takatombozvitaura ipo pano vanhu vakatukwa vakanzi kunyepa
zvazvidai hei mune godo vanhu vanodi tichizvitaura anyway vheko anongori vheko handi muri kunzwa vheko ndori vheko chakuitika vheko akutora mari dzevanhu manje izvo ane musikana ari pacape town handika musikana mwana anoti usatsitsi anga arega basa achinzi woendeswa kaeurope akamhanya kurisaina akadii handika mari iyoyo iri kudzosekwa kwakaitwa payment plan munhu wevanhu asina kuya kufacebook mumwe munhu wevanhu vari kusera ini kutonditoudzwa ndatodzwa kasisi vake ndokatondudza kuti munhu wangu zvakafamba zvakadai tikatomutsa auye haadi zvefacebook akaitirwa payment plan izvozvo vanhu vakawanda vari kuseruko vanotorerwa mari vheko haasi bosi guys bosi vheko muchii vamwe varume vachiita kumunanzva pamakumbo apa akati maona pamba ndife kutonzwa kwandiri kuti handichakwanisi kutaura rangu nezita remuridzi wekambani but kambani kunzi ine muridzi wayo vheko nobvaiswa kunzi iwe zvauri kuti kusocial media unogona kumaketa unogona kudii chiinda ndosakufina kuti mari dzinobuda dzichienda uko adzidza guys ka indotosha kundochemera kuti vanhu zvavheko zvichaita kuhwisisa anoiwana kupi mari even kwaanenge achiudza maartist it's not vheko haasiriye guys haasiriye munun'una wamuridzi wekambani ndiye munhu angati ndinokumbira kuti ndibvunze kuti zviri kufamba sei tinoda tushatohwa zvakawanda vanhu tinoda tushamisika what is going on then I had to explain kune munun'una uyu ndopandakadzosiva zvakawanda haasiriye anenge achingori mukambani imomo macho imomo vheko hana mari naintiudzei anoshandei ndiudzei source of income mari anaiwanei ndiudzei source of chero chimutsikwa yanodla mari dzevanhu hatirambi kuti mari dzevanhu anodla handika but lifestyle yanenge achifanda nemari dzevanhu vanhu vacho vanenge vabvisa vanhu vangani hazvisi kuti zvinobviswa everyday kaizvi asi kuti zvinobviswa everyday izvi tarisai lara paCIPC tarisai paCIPC nemotasa Evans Svechet nemotasa ine muridzi wayo ari kutamba front vheko asi ari kuvhara vanhu vheko ari paho ndiye ari kuita zvese izvi handiti ndinenge ndichiita business rangu ini ichibeo ndindavhura kambani handiti iwe woti ndinoita business ini atori businessman handi anenge achirana zvinhu zvake zvanenge achirana iwe woti ndomira ndoda kupinda wemomomo ndine ndichirana everything handi and then you say you are running everything but hauna chaunoziva kuita zvinhu zvefeki Roshen, thank you Roshen. Evans Svechet tarisa Evans Svechet tarisa Roshin, I trust you Evans Svechet tarisa iko zvinakuramba twego kana kambani siri yangu zvokutoti unotsama uchitsamira inini uchiti vheko azodai hazvishandi zvezvina hazvishandi zvokuti maya kunogotaura zvaunenge uchitaura toda kudai uchaona handiri mameseji etinawa unenge uchitaura uchindivhundutsira uchiti uchaona chakati zvakadai zvazodai inini handityi zvinhu zvokudaro zvoti kwanzi ndavhundutsira or something handityi because kambani imwe nemwe mitemo chero zita redu rikanzi rafamba raita sei tine vanhu vatiri kutobatsira izvezvi so toenda mugurupu redu refinland reserbia izvezvi vanhu mavhiza ari kutobuda vanhu vachitoenda uri kuona totowana mareferences from vanhu saka hativa nevanhu maclients kubva kufacebook isusu kana muchifunga kuti maybe muchauraya handikuadvertisa Facebook. Why do you advertise Facebook then kana usingawani kwanzi kune vanhu vari kuenda kufinland vanhu burisai mavhiza ekufinland kana pane wekufinland ane vhiza burita I challenge you kana pane munhu ane vhiza rekufinland ngauya aburitse guys akaburitsa vhiza rekufinland ndatindokura ende dzose ngauye nevhiza rekufinland ati iri vhiza refinland iri ndakaitigwa navheko ngauye kwai kuserbia guys kuserbia munoenda kunoje guys kuserbia nekuhangari memuchidepi ari kufinland akaona kuti vanhu vakapenga UK vanhu vakavava vakati usataura zvinhu zvakadaro iwe uchitaura kuti endi kutengesa ndikudii yes andisana kuti CEO alright take CEO
asipinda kune maclients achiteverera bheki achinopopota kumaclients achiti muri kundidai so you come and market on social media. This is why maclients akona mawana pano dzekutsada kureva nhema. Sei uchimaketa pasocial media uchishandisa mainfluencers kana usinga wani maclients pasocial media iwe bheko tinenge tinewe handikusi handisi mumaudyo nekuchisasarangu hande ndinewe uri pava vheko taura chokwadi ngovhuma kuti vendiwe ndingauka usene zvokutira vanhu mavhiza ende mari uchavapa handiti wati mara wapata procedure mira uone kuti mari unovapa handi kune zviri kuitika mari unovapa mira uone kuti mari unovapa ende this time ka mavhidhiyo achabuda ose mari unovapa iko zvinovaka kufinland akusi kunogara nekirere kunogara kati anogara Finland ka iwe uri kuenda kufinland iwewe vhekwe hauri kuenda kufinland iwe munhu ane visa rekufinland rakaitwa navisa ngauya vhekwe I'm challenging you munhu wakaitira visa rekufinland kurita visa rekufinland kurita mwana uyanzani vana vadika uyu vana Lipson vakungotenderera vari kuCape Town vari kungotenderera asi vanhu havazvioni vanenge vachiti kwanzi makamumaka hanzi kati yari kunorway kati yari kunorway alright makamumaka muri kugwagodo tinogwagodona anei chekuti tinogwa naye anogwiwa naye kuti aita sei kuti anei aiwa guys ngadzveko vanhu vakuSerbia naiko kuSerbia kune vari kwere kune vanhu vari kuSerbia here pani paFacebook muri kuita nezvei kuSerbia kunei Indonesia Serbia Hungary Czechoslovakia kukuwait inyika kadzisidza iyo addresses kuwait Czechoslovakia kumwe ndekupi ngwakabhotaura kutaura kuti kupiko zvinyika izvizvi akakupiko ana pemitogara muSA guys ozokuitira iwe officer kuenda kudiaspora. Come on, wake up guys, wake up guys, wake up guys. Chico hana burisa ZTP posta ZTP yako iposte vakuitira mapepe kuti minde kuFinland. Come on guys, Chico. Anyway, mai pana mai nevamwe mwana wavo vatiri kubatsira kuseri kufamba kwatakaenda kwakaenda mwana uti akaenda ndinaye kumavhisa kuti tine mavhidhiyo nemapicha everything zvose ndinazvo muponu animona, but tine process yatiri kuita, tine zvatiri kuita kuseri tinoda kuona kuti havaperi mari ini chanodzoka pano musana wapamari akangopa mai ava mari kwai havana kupiwa pemiti, vakangodzi pemiti yenyu yabuda, saka vanzi pemiti yenyu yabuda, ivo vanga vanzi takukansela vakazonzi yabuda havana kupiwa pemiti, saka vakunzi nemari yacho hatikudzoseri. Unoona, hatikuti nokuti kambani nege yachalosa achavapa mari guys, mubate shoko rangu iri, mari achavapa, mari ari kuzovapa, mari kuvapa vheko hana chinhu guys, vheko hana pemiti anoita kana iko zvino akutobika zvidhura mufunge, akutobika zvidhura kuti kwaimirai ndimbonobvunza nemande ndichanobvunza vanhu vedu vari kuEurope kuti pemiti yakafamba sei kuti iite fake. Come on guys, ona munhu achachinyora panapa kuti kwanzi munomunyepera, kwaimirai ndimbonofona mamuwa oga handisirini mamuwa paaudio apa, mirai ndimbonofonera vanhu nemusi wemande ndigofonera vanhu vedu vari kuEurope vanotitira mavhiza atiwo kuti zvakafamba sei. You still convinced? Umobuda achitaura kuti anzi mind you endai munoitisa munomuita vhesi vheko asiri anoita mapemiti, ndiye anotindoita vanhu mapemiti. Saka zvaanoita manje handiti anokuadvertisira kuti kune mabasa anditika ndokuitira pemiti yekuenda kumagwavha kwaida kuendeswa kuHungary, handika pemiti yayo wonzi yaitwa kana chabudiswa chabikwa wonzi pemiti yakwenda kupa chiona iki chitenderai munzwi, handika chipemiti ichi hapana vhisa woti saka waita chipemiti wabataka saka ndoita sei kunzi unoita vhisa mainiya vanhu vari kutorwa zvimahauskill guys, taura chokwadi vonzi chindai kuita vhisa, anotangire kuita vhisa
Kochinibatsirai onzi chitipa 40,000 yaiwe mari kai. Saka ndipo panoperera gemu rero akawanda. Abhadhara mari yechipemiti anenge asiri kunyatsonzwisisa zviri kuitika. Abhadhara mari yechipemiti handika chadikwa chipemiti auya hanzi ondo wapuwa chipemiti chako. Saka ndodii konzi pakuda vhisa. Handimaona pakuda vhisa. Hapana pakuda vhisa paya handivazviona. Mari unza kunzi 40,000 50,000 vakawanda vanoponjera ipapo. Konzi basa redu takapedza tatoita kapemiti tatoikuitira zvevhisa chizvionera. Apa munhu hana kwanoziva kwanoenda mai mwana hana kokunaka kwanoenda hana chaanoziva. Muri kuona marovero ari kuita bhegi konzi tenge kuaplayira pemiti yachona totanga takuchaja mari kuaplayira pemiti kuti ibude. Hakuna pemiti yaanoita hakuna pemiti yano apply handivazviona. Kachida kungoaplya wega unongoenda online guys panyika yako. Just take a chance. Enda online, go and Google, go and apply. Unoona kuti requirements ari kunzi chi, then you go and apply. Hana chinhu zveko guys munhu akutongozvitamburuka wakamutasa mutongoona munhu mwana ari kungozamba tongotendera achitama kuhasila. Hatisi kuramba tanohasila handika ngaahasile but ngaedze kuhasila nechemberi achizitorera mari apedza watuka kuti masichemberi because watora mari yechemberi. Andika watora mari yechemberi idzodzo wakutendekwa pamari yavo wakutaura kuti adzivasi chemberi. No, you don't do that. And pele nevisa zvakasiyana. Saka vanenge vachirohwa kachu. Antivazvona. Saka iyi nyaya yake tichiri kufamba nayo uchaburitsa hake. Don't worry guys, kune zvakawanda zvichabuda pachena. Kune handakungokudza paone kuti rega kutaura nezvezita rangu. Ndakakudza rega kutaura nezvezita rangu. Unodakare zvako handi. Usanyeperera ndanzi kwai kambani kana isiri yangu ndambo unofana ndivhunze wakuramba kambani yako nasi wakuramba kambani yako wakuti yako kana kambani isiri yangu haisi yangu kambani chii chiri kuitika right now kuti ude kuramba kambani iwe chii mwana yanonzi bonongona kuti achiri ngoramba achingota rake zvokuti Zenzo, I think the owner doesn't know all these shenanigans, doesn't know. But Mirai guys, pane zvichaitika, pane zvichabuda, don't worry. Pane zvichabuda manje. Mirai makadaro, zvichaonekwa nenyika yese. Chimbomusiya yakadaro. Sponi yangu ramba chingotaura kuti akaendeswa kuDubai yangu ramba akachingoti ye Diamond migration nokuti akaendeswa kuDubai ko. But chokati chiripo chokuti vana vai vakungotenderera vari mode akatotiga kuenda Dubai akazviita nguva yake achizvivakira atove kumberi. Kune vai vanoti vheko munoita godo mutange mafunga musati matudza mashoko ewayo. Handitika nokuti chekuitira godo checho kana chekuti anobhadhara renti ega vheko hapana. Kuti mungatudza izvozvo kuti renti anotobhadhara renti hakuna. Kana kuti tingati ndakambokubvunza next time ndikati ko mota yake yabhosi iripi? Ndibhosi verudzika usina mota. Ndakambokubvunza leta hamufungi sezvozvo kuti kati anotobhadhara munin'ina wangu zvate tichiona izvi achinda nemota yemunin'ina wangu tichiona munin'ina wangu unotanga ari kuhasira ari kupandama ari kutsvagawo mari otsvajawo puwa mari yake oenda hana kana mota yekufambisa asi ndinenge ndichiti mveko ane mari vazodai hamunyarere ndiye munhu amoti kwete chitira godo ye after vana mai vapuwa mari yavo toda kunyarira kuti ndikangoona musauye futi ndikwa dabigona vheko ndikaona dabigona vheko nekuti life chikutuka iwe because tahwani kutaura pano nditori enemy number 1 yake hanimaona ndiri enemy number 1 because ndinenge ndimushungurudza nekutaura kudai ndichikutaura every time nyaya dzake dzokuti imbavha hanimaona ndikutomushungurudza zvandotoziva ndokumushungurudza zvakutodaro hakuna munhu anenge adangotagwa every day kunzi ndikutomushungurudza ndikutaura kudai yopera yeapuwa mari imi mochinda handimaona beki muzodzoka after 6 months takapa mari vheko muchaona zvatokuitai pano muchaona zvatokuitai timu rangu bugare makandibatsira mapembe eSouth Africa abudi natsai hatiti kusora chinyeperana ZTP yawo apply munoitigwa inonzi company inoita mapembe but this time havasi kuita nomuzi havaiti inonzi company yakapuwa contract yekuita zvemavhisa kuza yekuita mapembe eSouth Africa inonzi kangana achaziva bhapo sinikiwe tibvire ane mota dzipi dzanadzo tikwanire mota ipi anayo bheko aine nekakamba kakadai so kakamba kamota kaifamba nako kelo ane mota ipi anayo sinikiwe ipi aunoziva iwe
ipi anayo, hana kana mota vheko, hana kana mota vheko. Saka toda kumbondipikisa zvako. Did I know way too much? So saka toda kumbondipikisa zvako. Hana kana mota vheko, tokambomona achidrive mota iyi. Wakaiona mota iyi? Wakaiona iwe mota ipi yaunoti anayo mota anadzo? Kudzipi? Dzipi? Hautonyari shuwa kutomisa kutaura zvinhu zvisina nebasa razvo zvakadaro. Haunyari. Ipi? Kana atatenga haisi zvazvino hana simple uzive izvozvo. Ndanomubvunza kuti nditaridze tione bhuku rako remota, akuburitsire bhuku remota uye naro pano iwe. Iwe uri kutaura uya nebhuku racho pano utaridze. Tautaura zvinhu usingazivi. Amwete anotaura kunhingikiri kuVFS uku. Kwanzi Louisa anotaura neni pakuti chi? Louisa does not talk. Louisa ishamwari yaVheko, ishamwari yangu. So with me, Louisa cannot talk about Vheko with me. I cannot talk about Vheko with Louisa. But inini I know what I know. Haungandi convince otherwise. Louisa naroka tipeika bhuku remota titaridze. Titaridze ora ichi bhuku remota tipinda kumberi. Titaridze permit yeZEP yekugara muSouth Africa. Tipe heyo. Ndikudini kudaro. Tipe permit zvandakataura long time ago. Tipe permit yekugara muSouth Africa. Tipe ZEP yekuti anozokwanisa kutienda kudai. Tipe permit ZEP. Tipe puritsa. Ticonvinceka. Ndamuchinyebegwa imi naIvans vecheremi. Ndamuchinyebegwa imi. Mukana vana tusikiri makangonyengwawo zvenyu. Apacha tisingazivi ndakataura nenina wake ndibhuti vake nina wake ini kumberengwa ini ndakataura naye ini. Hauna chaunondiudza iwe. Hauna chaunotaura chitiudza iwe. Hauna. Kumusha aenda nechikombi uko. Kumusha aenda nechikombi kumusha kwaite changu. Vaitoda kuenda kuEurope, hakuna akamboenda kuEurope kumusha kwavo. Vaitoda kuenda kuEurope. Life ipi yaunondiudza iwe? Chii chaunondiudza iwe? Chii chaunotiudza iwe? Saka don't say that anaye nokuti mota hana. Mota hana. Ugare ukaziva kuti mota hana. Zvimahure ake kana anenge achinyengwa achidai. Saka muda kuti vanoda kuti kudiko. Louisa ari pakati pedu tose. Haangatauri neni nezvaVheko, ina handingatauriwo naye nezvaVheko. Andivazvona. Saka Louisa wo amhene koko. Chandogona chingoti ndandakamuchaimira anomaketa here. Ndakaona asingamaketi Diamond Creation nokuti hakuna zviko, hakuna visa zvinoitwa. Ingori mbavha Vheko yekungofamba. Ingori mbavha inofamba, hakuna chanoita. Saka ndikuwei kuti nditi maenda kwandikikiri kwaVheko ko muchinodai ngaarege kuba mari dzavanhu, ngaarege kuba mari dzemachembere. Ngari dzemachembere hadzibiwi, ngaarege kuba mari dzemachembere. As long as achiba mari dzemachembere chete tinenge tinaye. As long as achiba mari dzemachembere chete tinenge tinaye. Hatimusii chete. Anenge ablokwa ndichamuoni. Right. Anenge ndiye zvekwacho kana kuti ndameno ndiani. Right. Topinda pane nyaya iyi guys. Right. Topinda pane nyaya iyi guys. Shuga achitumira kupi anombotumira kumusha mai vanombotumira shuga iyoya. Hatumiri uyo abva aingogumira kupisha vane kunogara girlfriend yake ndokwaigumira. Girlfriend yake inogara mutauni here kusha vane ndokwaenda achigumira kumusha uku waingozopfura uko yanenge akahaya chikombi. Oenda nechikombi wozodai. Izvo hatinei nazvo. Asi nyaya iripo ndekuti ngaasatora mari yemachembere. Mangwana ovatuka achiti masichembere. Hameno kayarusa nakumbe wako bada angachihuma ndameno mukomesa chena chihuma nawo. Saka anenge azobloka. Achitaura nezvako. Inchatoza ndakangokutarisa kuti uchamaketa here. So wakangoponawo wangu nokuti hatina mbokuwa uchitaura. Isusu tine zvatiri kuita zvatiri kuita kusei because Vheko guru wako murume wako iye ari kutora mari dzevanhu achibira machembere opedza vatora machembere. Ndine audio yake, ndine maaudios achanda playa pano achitaura zvokuti permit yefeki toda kutovhunza Nelson Mande kuti permit iyo iyi yakazokwai kune vanhu vedu vari kuEurope. Asi Vheko kwai kune vanhu vedu vari kuEurope vanesa mapermit kuti permit iyi ndeyefeki sei. Ndikana chimiyo kwaine ghost rokudai ghost ramunhu kwai misimera musina nachamuza zvekwane mota dzakawanda munotemba information yakuropiwa naLouisa. Ndikati Louisa agopa information iye ari pakati pedu. Louisa ichabari yaVheko, ichabari yaJustice Beri. Handingakwanisi kunyaya Vheko naLouisa because akanoudza Vheko anganyaya mberi naLouisa. Louisa hazviiti. Saka wapinda pakati
crossfire wakatsigwa saka undonoudza murume wako kuti arege tinaye ende tinotori naye murume wako enda nomudza ende hatisi kumira arege kutora mari dzemachemberi asabire vanhu vana ndipsona rongotenderao havana ngavaivise kupoland kwakapromisa or else tichange tinaye ende mari mapemiti efeki aya handakazvitava ndikati inopera ichanetsa mapemiti efeki ari kuti angaisara paaudio apa twai tichadambondofunza vanhu vekueurope kuti mapemiti andefeki sei because permit is fake. Ndairekodha ini paitaugwa nechiro chatisingazivi ndakarekodha zvese ndatirikuenefonika ndichirekodha ndinazvo zvese uku akapuwa mapepa aipuwa zvese ndinazvo izvi asingagona kuzvikurisa kwezvinokwe kune zviri kuitika saka asandagona kuzviburisa asindagona kuzviburisa anzi vekombarana abhuloka nani hatina kubhuloka tinobhuloka munhu anotuka hatibhuloki munhu asina kumaraini kwaunotaura tarona mirira kutsudza sinenebasa isusu kana takutsvaga hatinei kuti tinoenda kutora tinoenda kutaura chokwadi inini problem ndinotomira kana vanhu vakatouya kwauri chekutanga imimi vanhu yokwavheko mune problem imimi mune problem munobva mauya moita kutuka isusu kutakunge isusu musakatana kuti vanhu vamwete muchiita zvinhu zvefeki ndo vanouya kwatiri hatiende kunogogodza kudzimba dzevanhu kaisu tinadzo zvose feki tinayo kuno nekuembassy ndine mavhidhios ndine zvese kuembassy kuchiendwa kuhungary embassy ndakanga ndichirekodha ndaive ndiri mavhidhio call pachitaurwa I recorded everything ndinazvo tichipuwa bepa chinzi enda kupolisi ndoripota because maagents ati pashitorwa chimwe chirudzi I was there munachiturikira nechirungu ndinazvo zvese ndichazviburitsa kana process iri kuitwa zvakanzi aite kusari kuzvakwana ndichazvimwaya soro vanhu vangorege ndingangochengeteka kuchengeta information pasina ndichazvimwaya nakuya kwana wani ndikuzvimwaya mirai iwe tora screenshot yezairo ndigozomuvinga tichazvimwaya nguva iri kwana manje tatitomboita zviri kuitwa tichazvimwaya muda kunyepa kuti ndikutaridze chidimba kwa ndonyepa ndikutaridze hatigwi nemufana tikutogwa nechokwadi ngasiye kutora mari dzevanhu tinotomira pachuwa ngaarege kutora mari dzevanhu ende mumaaudio anenge achiita nevanhu vake vakapira arege kuisa sitari kuti meri akangoisa ini ndinouya pano handingoiti zvokuva ndakaini tipiko zvinhu zviya katiudza izvozvo iwe zvinhu zviri mufoni bangu umumu woda kuti kwai he munoita imu woti kwai fake payment munoionepi iwe mufoni umu makatakura uri kuti chikwei uri kuti chiiwe fanira kuti vanhu vabigwe panapa ungafanira kuti vanhu vabigwe wewe munoziva ndichi munokuziva ndichi munoona here munokuziva ndichi kuembasi munokuziva ndichi kuda kuzama kutaridzai munoona here munokuziva kunowana kuziva munokuziva kuembasi ani ndikutaridzei kuda kuzama kuvhara munhu arapa ungatotaura zvatisingazivisu mukoma wake ariko kumba uko ari kutambura ndine audio yake achichema kuti hachitomuzivi munhu uyu hauyi kumba nechikombi tinoda kutoenda kutongohwa kuti atita vanhu mavhiza achidai isusu hatida kuti tigova mavhiza hatatamboitigogara mavhiza kana kudini achitotaura iwo uya pana vachoranzizvo munhu munovenga vheko munomitira mavheko ivena moboys isu hatiregi kuti tichitofamba nadzo kusvikira jesu adonha kune zviri kuitika vheko wakati vapa zvatinogona kuita tikakudza ti aiwa kuchadzosera mari dzacho zidzosera zvakanaka uchadzosera wega uri kuona pekutanga guys pekutanga paakasungiswa nevakadzandaka pakateka kuya nenyaya akanisungwa kumidrand uko akauya achidza vanhu kuti munozati ndakanyarara guys but ndakangoti toda kunge tugwa naye akati ndaonwa ndisina mhosva munozati akabhadhara mari yakabhadhara mari kune mukadzi aine murume wake mari yakavatorera akavabhadhara kesi ikawithdraw ndichakana nedhoketi racho apa rakatonyorwa kunzi withdraw handimaona ikawithdraw ndosaka akabuda vana kuzoenda kukoti handimaona achakauya pana akati ndanguwangwa ndisina mhosva ndikabuda ndikati endeka ende mwana uyu zvino ukandirwisa kuseri ndokurwisa pachena ini ndakanatira ndisigwara ndimbonokunyei kuseri zvaunoita zvinoda kundinyeya nevanhu vako kuseri kumaaudio ini ndinodouya palive pachena
uchingotaura zita rangu mumaaudio anenge uchitumirana nevaclients wakabira mari chete ka ndinodouya ndichibaya bhata because foni yangu yakatakura kurema izvi pamwe pacho ndaitombonyara iye common denominator iri pakati pedu izvi ndiyo ndaitombonyara ndichiti ha zvinotomuisa pakati iyo common denominator common denominator ndiyo yandaitombonyara common denominator but this time ndinofamba newe wangu au ndichakutsika chepakati muchamaketa ini mukadini uchituma mashereza chimaketa badraka uchandigomba ndikayapera ini ndinenge ndakajegera ndiri padivi kudai ndinenge ndakajegera ndiri pasaidi kudai handisi kuzoneta. You have to stop. You have to stop. Ende ukadzosera mai ava mari yavo ukavapa mari yavo mai ava ukadzouya vamwe ukavapira kutsera pane vanhu handitauri because ndataura zvakwana havasi kuda kundiwa nditi vanoda kuti vabereka tata yena malilo tata nemali intoncha leyo mali haumbondi kunditaura haumbondi kunditaura tata leyo mali. Guys, mukundiwa kamundi hold on to this mundibate handika mundibatise mashoko angu aya akaramba nditazesta rangu kuma inbox achidza vanhu handika kana kasapa mai ava mari yavo yakambuya vaya vaiti muchembere vaya akasapa chembere yaya mari yayo ndakamutsika anongova mari yavo chete whoever chazoya after achiti ndakapa mari yangu kuna vheko guys tichamuita live tichituka munhu yeye pano. I'm promising you this. Tichamuita live tichituka munhu because hapana patisina kutaura ka tanesa nekutaura everyday kuti guys muri kubirwa havazvinzwi anoona havazvinzwi saka kana vasingazvinzwi hanzi kuva makabigwa kudhara takataura pano tikati vanhu kudhara uyai tinototaura kuti chimhanyai kupolisi muchinodhibhora muite kesi handimona vamwe venyu munoperera pakuti ndinoendamo ndashayirwa time wakabigwa unoshayiwa time asi unogona kuya kona simeni saka ndiri kuti this time takuda kudzisa chikoro andika mai ava vakapiwa mari yavo mai vechembere vaya vakapiwa mari yavo handimona vheko. And you stop talking about this chembere this muroi wepakona. You never hear me talking about you. Varikuya chibigwa we must take tata leyo mari because varamba kutiteerera tata tora mari iyoyo usarega asi zvazvino mai ava unotovapa mari yavo you give the money akati vapinde stereki. Ini ndikangoona chete guys mai ava vandiri kumirira vakangopiwa mari yavo ndikaona panonzi vheko imbavha ndikuenda kunogwaita kuti nema hapi nokuti takataura kuti anoba mukati hapi saka vheko hapi tichayamirira isu kuti haubi zvazvino mai ava uchavapa mari yavo iyo mari ndo yauchavapa tinoziva kuti vanhu vanoendamo kuafrica ichokwadi zvakwangu kuti taneta kushandisa nokutaura everyday tichitaura kuti imba vaiva vanhu vasingazvinzwi so mbuya vaya vakapiwa mari yavo chete vakangopiwa mari yavo andinini handidi munhu anouya kuinbox kwangu achitaura kuti kwai ndakabigwa mari navheko ende iye vheko achistopa kuti kumaclients akanobira kuti mukaenda kuna meri kwenyu kuna meri ukangostopawo you never hear me but ukangotaura aiwa handidzoka ndendiripo pane content unofa content odzoka ndokuita content hapana chakamboshata andiwashoda saka guys muteereresa. You keep on going kuna vheko imbavha hakuna chinobuda muzodzoka after muchiti kwanzi tabirwa zvokwadi tinotukana nini mai vaya ngapuwe 24,000 yavo ndo patiri right now tangovapa chete anenge oenda kudikwa kushandisana ka zvakafanira izvo zvavk zvakaitaura pai zvavk zviya guys nyaya yavk long before kana musi kuziva ndini munhu one akatanga kuuya pano akamuchallenja kuti vk miswa uri kubira vanhu ndikakuudzai palife ndamuringa kuseri ndakamuringa kuseri akatora 10,000 pounds yomwe mudhayari ndikamuringa kuseri ndikamusendera ma16 ndikati vk zvinhu zvako izvi anditi akavhura hana kukomenda ndikati ndikukupa dhei rokuti uanzi anditi akati I'll talk to you ndikati alright mai vaya vakamirira vanzi I'll talk to you vakamirira vakanotagwa navo ndikazouya life ndakuti madhiri ese amuri kuita kuseruko nemunhu anonzi vk guys hakuna muri kubirwa guys ndikataura pano vamwe vakateerera vanonyazondiziva
vamwe vakati waakana madhiri ndabva kuitaura izvi nyaya iyi baba chenseni vakati vari kubhadhara munhu mari mangwana sandi hanimaona ndabva kuitaura nyaya iyi ndikazvinyara indonyararaka ndikazvinyararira vanhu vakatanga kutoenda vachitoenda vachinoudzikwa uyai check threading chii vachibudisa mari ndikati he right now vakuchidzoka vanhu vaya takavigwa mari kunotori negroup guys kune group mirai ndivafonereka mirai ndifone kune group let me call them muzvinzwire kuti kutaura zvinhu zvokuti ndoita kunge ndindi kunyepa kai ndanditsvagi vanhu ka vanouya vega mirai right ndamitsira vanhu message I hope vari kuningirikiri varipo mirai munzwe nyaya iyi kune group guys there is a group randakaisa journalist munhu ikoko right regai ndipinde mugroup akationi nimirai ndivatsvage kuzi group vakatowanda ka vanhu ndindepo munzwe mari dziri kutaugwako right ndivana baba vakuru afa mirai Hello. Yela. Muri sei? Musha manasimbe. Ndiri pa live. Vamwe venyu vari kupi? Right, ndi vaudze vauye ku live ko. Right, uyai ku live takatokumirirai. Okay, thanks. Mirai mumwe mari dzikutaugwa nevana. Saka sure ka guys nditorevesa kumbodzi vanhu nditorevesa kumbodzisa vanhu chikoroka after mai vaya vachembere vaya vangopiwa mari yavo chete vachanzi tabigwa natsvana ndinotaura kuti haveko uri kubira vanhu avaramba ukadzvane iba tora iwe hatimbowi tichiita live vanhu kutaura because tava paoninga nguva yakwana mamwe masicha vana tindo changu tindo ndakavaona vachiita live certain few ndakaona vanhu vachiitawo live vachitaura nyaya iyi vanenge vachidzokera so tinomirira ipapo panongopiwa mari yavo tikumirira ipapo munopiwa pressure pasocial media pane zvinhu zvisipo guys zvisipo ndozvina munopiwa pressure zvisipo munopiwana na pressure muchitigwa mafake pyramids what hey tikuita chii uyai kunoita trading trader imupisa ma 5000 10000 tigozodini zvisinga exist zvisiko tutu you don't know you don't want to know dzimwe ndinotoignore dzimwe nyaya ndinangoti
senge dziri dzemasocialite idzi dzimwe zachona ndindangoignore anoona but zviro zvakangooma kuti munhu ari papublic newe ubirewo vanhu irai vari kuuya kumira chaiko pane customer iri kuda mafuta relaxation. I'm not the difference between regular and soup. I'm not anti regular. You know, regular super. There's one on the light. No, other way around. Super driven of the home. Regular day one on everyone. Watching a ike. I think I super. The tinga can mix so yeah, no mix so. Again, one. But the tinga can mix so yeah, no mix so, no mix so. Yeah, I need to put that. Just to take a snatch that cut box. You need to get yeah, no mix so. I think it's not good. Let's absorb. And this will get every. Right. The guy away, guys. The guy away. Azviti kuti tingomaka munhu pasocial media guys, tingomaka munhu from Norway kungoti hanzi tikungovenga munhu from Norway totanga ngoti naye tekiteki munhu asingazivi munhu asina kuti asi zera redu hatombotambi naye totanga ngoti tekiteki naye. Azviti guys, it will be impossible. Azviti azviko iyo ya vhiki ndakaitaura kudzara paana ndakatoita live panapa vanhu vakati kuona vanhu vachiti vachizara komaigai ndikati maiwe ndikaziva ndikati maiwe pasachemwa kumagomo kune nyaya pasachemwa vakahotiwo chema apa vanhu ivava vane sweet tongue sei vane sweet tongue munorohwa zvakafanana nevanhu vanopigwa nazvo kundobvunza kuti maripa munenge muchisa kwanza kakufonera akatanga kutaura sweet tongue kudai achitaura nevoice riri pasi kudai unoti zvinhu ndezvechokwadizvo zvakaoma vauya here madi right saka iwe watojoina like totanga nekutohwa kuti yako nyaya yakamira sei vanhu vese vanenge vachifona ipapapa nyaya